kumboseka nechinini pane chinini changu chikuti hey mandifamba paningikiri. Chanditi matifamba pa live saka ndakuya kubo. Anzi kusekera, ayi ndikusekerera chimningi changu chinachira chichi apa. Gani bochifonera chivi. Na chingati kwanzi inini zvinofanira ndikati iwe yes kan Hai mkoma. uri sei uripi ndakubvisa masititi makuwaka noda masititi zvokuti ndinenge uchikomenda ikona Tine mkanzwa mastreet. wongo ni mashezi masititi asi ndokwanda tokubvisa ndokwanga uri uripi uripi oh kuri sei handafara aiwa ndakupa namba tiketi ngatitenge azvitishi nai zvinganzi zvinoita izvozvo. Yes, you must come. You must come. You must tell that Ibamnini kuti I'm coming. Right. That's when I message when she sekerera zvikanzi nevanhu pa live ko muri kusekererei ndiri pa live so. Ndikati ndiri kusekerera live message wapindukwa apa. No, I'll come especially for you. Okay. I'll come. And Sandambo and all this. And I'll come for you. Can't wait to see you wakachena. Same here. Same here. Ajiri botiri pa live rekati boita zvepa live. All right, jump. Anzi ndoda msikawa. Ende zveshiwani kaita msikawa kake tinogara ndinechimona mu comments ake. Zvana zvangu zvandakawana pa dialysis. Zvana zvangu zvandakawana pa dialysis zvine zvindinetsa kuseri. Zvana izvo. Right. Angakapfeka bhurugwa maiwe chikafu chindi chemunhu wani here chakundigira waibudisa kamudhifrisa iwe kudringi nemi kana chinzi ndimiona iwe newandisi dhume bhini iwe ndikana chikafu chakwanda kudai kuti ndadii handisi dhume bhini chingotosara kana right guys mondiregera ndinenzara nambodlai ndangoya palife saka it's fine inzwai munzwe guys tauya panapa timbosisa Friday nhasi anditika tave nenguva yakareba tisina mboita program idzi vanhu vanenge vachisangana nezvakawanda vamwe vachiremegwa vamwe vachizama kutaura vamwe vachidini vamwe havana vekutaura naye zviri kurwadza mukurarama muupenyu chokwadi chakanaka zviri kurwadza kwai bhana renyu rakanzi Bishop Chipunza zviri kurwadza kurarama mufunge anoona kwaitone futi zindiro rosera zvotonyasa chero kutaridzeka kuti puma kudai neyo ndakamboletika zvakadai rini shoko mazazwa masalazi kubobo animaona saka right guys zviri kurwadza kurarama muzviziva ivi saka toda kumbopana mukana kuti timbotaura zviri pamwoyo pedu guys andika tichitaura indoda kutaura zvinhu zviri pamwoyo pangu guys ndoda kutaura zvinhu zviri pamwoyo pangu chindako umire chakawandisa kuzasasi kudai zindiro achina chichakazadza chanyazadza masaladi ndiwa kuita kuti ndiro inge yanzisa yasadza masaladi ndiwa kuita kuti ndiro inge yasadza saka chinzwai munzwe guys ko mhiripiri nai chimirai munzwe kuti green atobaswa muna amuchiri monekekiri inodziya kuZimbabwe iyo right inzwai munzwe guys ndoda kutaura panapa nhasi ndikazvindoda kuchitaurira ndoga nditi ini guys ndokumbirawo kuti ndozviziva koni ini guys ndokumbirawo kuti munoona ka isusu inini ndigere kumba kudai handiti chilisi ini ndigere kudai handiti maona kumba kudai tinenge tine varume ava handitika tine varume ava guys hatigoni kufamba takavabereka
Andigoni kufamba ndakamisa mumwe mangu guys. Ende munozviziva togaishora pana kuti murume hana mugoni. Imi munozviziva togachitaura muvazhinji kuti murume hana chi hana mugoni. Ini ndinokumbira kuti kana mukafamba masititi kwamunenge mafamba guys, ukaona unofungidzira kuti murume wangu mastreet achihura mashuwa, please musaya mchindudza. Ina handitsvaki makudo mugomo mashuwa, handitotsvaki makudo mugomo. Ini ndakazvimira, please don't come and tell me kuti taona munhu because unogara muno wakambondona ndinaye, handiona wakambondona ndinaye kana tukupi wazomuona achiita chihure chake chanenge achiita kuda kuya uchindudza. Please don't tell me. Indi ndinotaura hangu pano, siyai munhu aite zvanenge achiita ikoko. Ini kana ndichazvibatsira ndoga nokuti ndanetsa nokungodzwa everyday. Unongospedza zivi kuti guys munguva ndizvichokwadi ndezvokunyeba mungana ngoya ndinenge ndakavaona kasai chine maproof zveyacho kuti wavaona proof haibudi. Samumwe munenge moda kuita getback mi kana kuti mudaza hatichagwadziwi nenyaya dzevarumedzi mufunge kuti kwayaonekwa papi. Asi nango ndingoshira public kuti ini musandiudze kana mangomuona ngoona ikoko moseka museke ichaizvo koko kana kutotuka koko zvoperera ikoko. Ini kana moya kunotoita zvekudhayari toseka nokuti handifudzi munhu guys. Handingafambi ndakachengeta munhu ende handingisi Mwari handingachenji munhu. I am not God. I can never change a man nokuti mubhaibheri una chekuzvitogona David handina zvandokwanisa kuita. There's nothing that I can do. So don't tell me. Vanambuya mulamba munoda kuziva udziwa yenyu. Ini kuti ndakazvimirira ndakazvimirira ina handidi. Ini nika kana nguva yakwana ndandoziva Mwari wangu kana chida kumuka wande itufumuka. Hanimona. Itufumuka. Mukamuona una ikoko reti muhula the chandoziva ini ndozvozvibatira ndoga ndichazvibata. Hakuna chinoitika pasi pezuva chisingazobudi pachena. Hakuna chinoitika pasi pezuva nokuti unongochiudzwa everyday darirai zvonondoshawa pisi mumba mako angouya fight iwona kupiwa evidence wangowa chini pa evidence haibudi angouya kwai makaonekwa dai mindiudzewo mumba moshawa pisi guys. Nandidi hangu please guys, please don't tell me. Don't tell me I am bolat nimona zvikana munhu abuda ndozvidlira ndiri kumba kwanga ndakana stress ndikuzvitambira nemadhayari zangu ndikapedza apa ndinonovata munozopinda wabva kubhawa kudori manze ndikati ndatindigari ndakuudzai imanthend saka vanenge vachitozulazula vachitofamba vachitotsvagawo zvinyora mhene kuwa kunze uku sitiri kuda kuditi ndandinakotendezhara isu takatozvigutira saka hatikazvitsvaki izvozvo. Hanimaona hatizvitsvaki. Plus we are too busy kutsvaga kuti nditsvage kuti kwai murume ari kuitei guys. Isi nekuti ndiite busy kutsvaga kuti nditsvage mari inonangana neni ndita busy kutsvaga kuti kwai munhu ari kudini ndingazvigone naimi guys. Kana unokwira andiona atidi musandiudze ndikudze vana vangu mashuwa kwamazviona siyai zviriyo. Thank you for your love andika and you trying to protect me. Asi on this one when it comes to my marriage, I leave it all. Thank you very much. Right. Hande nenyaya. Kwanzi ndukanzo yani murume wakwazi replace wangu. Iwe zvinonetsa. Saka ndapedza impa ndapedza guys. Ndakuisa ningirikiri ndakuisa number andika kune vanoda kufona. Vanda kufona vese vafone andimona. Vanda kufona vese chifonai. Sure, rafi mgoni wemurume ndi asina yewe ungazvigone andikazvikwanisa nditombodikana andimpoto ndikuvhura ndakambofunga nezvotwa murume hapo azodai hendo kwira BP kukwirira BP munhu ari kudla nyika rutivi iwe ukona wakazvimba BP kude iye muna chifaro kuiwo tusora uchitedza kana kudla memwe stress kutedza kutomwa mvura ini stress taimbodzitawo idzi kudhara changopinda marriage ma 15 years back uko tinodziziva stresses dzekufunga kuti murume unototedza kumwa mvura kude utokwaza kuti chagara apa unoza kuti mvura yagara apa guys. Imi ndizvanachembera guys kana haiwa zviti ina handidi kuziva mino ndotsvaga ipuwa udzwa ikwe ina handidi mazana kutsvaga mari nekutsvaga Mwari kune zvekutsvaga munhu never hazviiti. Right. Fonai guys vanda kufona ndakuisira ini kikiri number isai number mufone tione isai number tione ndoza kula zvinonaka kuti siwasiya nyika nestress ukadona kwapa BP kana ndidi fona itinzwe guys fona itinzwe kwai panazo apaza murume nehama zviri kundirani hauna kuona murume ndakona muhospital akapiswa musono usoni mafuta nemukadzi ari mbori
panyaya nekutendera izvi akapiswa. Thank you listen the understands. Akatengepiswa musana wese kune matupa ekupiswa. Mukadzi atsamwa akatora mvura inopisa iketero mai mwana akadira munhu. Izviwa wekujeri murume wapuduka chagona chi kutadziswa kufara nemunhu. Kutadziswa kurarama nemunhu guys. Ingawa kana zvainya kunetsa unongosiya. Kana waona kuti achazvikwanisi guys unongopeka mabhegi ako wotora chemwari ngatichitaurana tingosova zvinhu zvedu amicably wobuda. Hanimaona pane kuti ndoenda kujere nenyaya yemunhu. Guys kana ndimi onyatsa kuongororai ndotonyatsoenda kujere nenyaya yemunhu. Izvi mukadzi yakavharigwa murume yakaora musana wese uyu. Guys hazviti uyu uri kuiwatema munhu nehama watema murume nehama. Kana guys. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes dear, how are you? Fine, and you? I'm good. Chichi kuitika, what's going on? Chichi kurwadza. Nangu ndodongotaura hangu nyaya yangu in short. Zvezvo ndakasangana nazvo. Inini ndakarorwa ndiri mwana mudiki nekuda kwemasituations ekuti unongochiona kuti situations epamba zvinhu zvakaoma oti kuda pamwe ndikarorwa zvinhu zvangu zvinogona kureruka. Saka ndakabva ndarorwa ndiri mwana mudiki paya. Ndobva ndazvara mwana wangu wekutanga. Ndobva ndazoita nhumbu yechitu ndakatozozviziva apapa kuti ndine nhumbu. Murume ndobva atanga kuti unofanirwa kutotoibvise nhumbu iyoyo. Inini handisi kutombomuda mwana iyeye. Unofanirwa kutobvisa nhumbu iyoyo. Hatakagonetsana. Ese wakazozviziva kuti waita pamiri waenda kumusha. Saka zvakambonditorera time zvichinditambudza. Zvikandazofonera mwana wangu kuti mwana wenyu ndozvaari kutaura kuno kuti nini ada kuti ndibvise nhumbu. Mwana wangu akati hakuna zvakadaro. Nhumbu ndoisiri kuzobviswa. Ndobva azotaura nemwana wakati koyo kana azobvisa nhumbu iyoyo next time kana mwana akuzoda mwana zvakuramba uchazozvibvuma here kuti ndiwe unenge wakamuti abvise nhumbu. Ndobva ndasununguka mwana wangu. It was 2013. 2014 ndobva ndaenda kuZimbabwe ndinoratidza vanhu mwana muri muna August September. Ndopaka danana nomwe mukadzi kwaibva kuChipinge uko. Bva vadanana enda ndiri kuZimbabwe bva ndazodzoka nevana. Ndakazodzoka nevana. Ndadzoka nevana ndokusvika murume atori murudo nomwe mukadzi. Vandamboshinga nditi kuda munhu uyu zvichadini? Zvichapera. SIS MELLY ndakatambura. Murume akutoita zvaanoita, achachengeta vana, achaita sei. Pekuti ushanda pavana vadiki vese hapana wokusira vana. Murume akungonditi harafa. Ndaigara kuBakersford that time. Murume aingotenga nyama yemubhokisa inenge yagarisa yayo ndoyaanouya nayo iye haidyi. Inokuti yayo yakaguta. Hembe dzekuti vana vapfeke hapana. Ndobva ndazoti ndagara ndopa ndakazodecide ndikati ndandiendesa vana kupi? Vana kumusha. Pamwe ndikaendesa vana kumusha ndinokwanisa kudzokawo pamwe ndikawana basa ndikashanda. Ndobva ndaendesa vana kumusha. Ndaendesa vana kumusha ndobva ndazodzoka. Ndadzoka SIS MELLY hapana chaichinja. Murume aitongoramba iri mhuka every day. Ndobva ndakagara nemurume nokuti vakatanga kudanana mwana wangu aikwanisa gore muna December. Ndobva vakatanga kudanana. Ndobva ndamboshinga kusvika 9 years. Ndakazomusiya murume gore rapera. Ndazoona kuti hayi zvinezvi ndanzwa ndichakwanisa kushingirira. Ndakabvenge ndachovha ndichiti kana riri barika ndombochovha ndirimo ndomboona pamwe achaenda. SIS MELLY ndaenda kumakomo kunotsanya, kufasta, kunamata kudi. But zvazvisingashande zvese izvozvo. Unombopindamo mumaprofita mamuchataura mamunogara muchitaura mumalive. Unomupinda munhu nekuda kwesituation uchiti kuda pamwe murume wangu pamwe akadyiswa pamwe ndikaenda pamwe zvinofamba. Womboenda kwana papa, womboenda kupiko. Maningi takamashandisa kuti zvekutamba but pasina chinenge chichichinja. Munhu anenge achingoramba iri mhuka every day.
saka SIS MELLY zvinhu zvakandibata paunongochita hauna hama dzako dzisina basa newe vanenge vachingotwa mheno saka unongochishingirwa uchiti pamwe ndikashinga pamwe zvichachinja but upenyu hwakabvenge hwakaoma panguva iyo handidi kunyepera SIS MELLY. Murume akandirwadzisa zvokuti chero nhasi ronda randinaro pamwoyo pangu ka ndinonzwa kurwadziwa sokuti mukadzi ane mwana wake but anomuchengeta zvaizvo kuti mwana iye unotadza kuziva kuti zviri kufamba sei. Anomuitira zvese mwana iye anoita anotenga dzingari hembe dzinodhura. Last year ndona ndakangofirira kutora mari because munhu aita zvokutengesa saka neno ainditi enda unotengesa ndoenda ndonotengesa ndaivatengesera vanhu ivavo SIS MELLY ndichivapa mari but ndisingaoni kuti mari yacho iri kushanda iri kuenda kupi. Akadzidzisa mukadzi ye kudhiraivha inini ndisingagone kudhiraivha anga ine mota murume wangu inini ndaisiwa kumba ndodzonozoteera kutauni netaxi but mukadzi ye ndiaenda unotorwa kumba kwake woenda vese mutauni wonotengesa panzvimbo 1 inini ndiye ndichitengesa ndiri kwangu ndega. Murume anenge achingozoyapo nepapa pachikolekta mari yandisingazoti yaienda kupi yaishandei otora mari yeya womubvunza kuti saka mwedzi wapera saka mari yokudzwa kuti mari inenge ichienda kustoku kana vachienda kunohodha zvinhu zvavaenda kunohodha vaingoenda vari 2 wochisara uchitengesa panapa pavanodzoka kunostoka zvinhu zvavo wobva vauya woti tipe mari yavatengesa wotora mari yese womupa iwoko pakana kuti wokudzwa kuti uri kuda muri wemari wokudzwa kuti ayo kana we 30 rand unokwana wokupa 30 rand nemari yekukwira kudzokera kumba. SIS MELLY dzimwe nguva waisara mutauni dzimwe nguva semamandendi kwe kwakazara mateksi anenge achinetsa aikupfuura wakamira parodhi uchimirira kuti ndiwane teksi otopfuura woenda nemukadzi ye nehama dzemukadzi ye aichengeta hama dzemukadzi ye dzese but vana vake even amai ake anga asina kana respect navo chiti vachingogara vachinetsana nenhau because amweni wangu waisiva nyaya iyi. Saka pandakazobva last year muna December SIS MELLY murume akauya achirwara. Murume akarwara indangoti mungoziva zvokuti unongosingazivi kuti munhu unongotingoti munhu anorwara saka airwara. Saka inini ndobva ndamubvunza ndikati uri kungoti uri kurwara mudumbu macho muri kurwadzanei zvakanzi mudumbu mako muri kungondirwadza ndakati kwandikuenda kuchipatara zvakanzi ndichaenda saka ndobva tatogara ndikati hapana problem. Saka semunhu womurume ndonaye zvishingise here kana kuti chichaitika handizivi hangu kana reason yaizviitira handizivi nanhasi handizivi ndokubva atogara ndona anenge akaita dzinenge 2 weeks sevanhu ototinetsana but murume kurara newe anenge achitoda kurara newe apende hapana zvaunokwanisa kuita kuti urambe kurara naye unoramba anobva SIS MELLY zvinonetsa moziva kana uri mumba zvinonetsa unongoone kakutya futya rekuti munhu anogona kundikwadza anogona kuzoita sei saka unongoone kakutya kungoti plus unongova kuti pamwe ndikamunyima pamwe anozonyonyoenda koko kwacho kwaanogara achienda saka rega ndingorara naye ndimaona. Saka ndopandakazoti after 2 days ndopandakatanga kuti ndikaenda kunoita weti ndanda kurwadziwa ndobva ndamunza ndikati iwe kurwara kwako chii ndobva iye nemukadzi yeye vakarwarirana nguva imwe chete saka pamba ndati iwe warara uyo ari kurwara uko zviri kumbofamba sei zvikanzi vanhu vanongorwara ndikati mobva marwara nguva imwe chete zvikanzi vanhu vanongorwara ndikati wow saka ina handaumbofungiridzira kuti munhu ane STI. Saka ndobva ndagara but chakazondivhundutsa ndechekuti rimwe zuva zvedu zvokuti unonge muchigara mumahwani room zvokuti matoilet anenge ari panze usiku haukwanise kuenda panze akaita weti mubhaketi saka ndipandakamuka makuseni ndichida kunorasa bhaketi pandakabatidza light kwako kuma5 ndopandakawana mubhaketi muine ropa ndopandakamubvunza ndikati ina handisi kumadhezi angu
saka hauka bhaketi muine ropa ndopandakanotarisa pashiti anga atospoila shiti maona manje ndopandakabva ndati finish ndikati wauri kurwara keiyoyo isike group yauri kurwara nayo kai wakadi kutaura kuti ndo zvauri ini nangu ndaingorwadziwa pakurasa mvura but ndandiri right padhat time ndoraingori dambudziko rangu but iye manje aidzikira miri yange yamaafecta singaiti and anga asingadi kuenda kuchipatara munhu wekuti anga asingadi kuenda kuchipatara sera akarwara ini angatingokudza kuti ini handidi kuenda kuchipatara ndopa ndakazomudza ndikati wewe uri kurwara ndopa ndatochifonera shamwari yake ndobva yauya shamwari indakabva ndamuka makuso ndikati handei kuchipatara ndobva yaramba indobva ndati mwana womwana upenyu hwake ndakwenda hangupi kuchipatara ndokubva ndaenda kuchipatara ndobva vanondipawo mapirisi but mapirisi aya anga kuwanda sekose unofanirwa kupiwa kuti unatsopora saka handina kupora panguva iyoyo ndakanwa mapirisi aya ndikapedza but ndakaramba ndichingorwadziwa saka iye ndobva ndazomufosa ndatoona kuti situation iri panapa haichaita ndobva ndaudza munin'ina wacho akati inini kuti ndimuudze anozotipindura harafu chichibva ndangozoita zvezvokumanikidza kuti tiri kutoenda kwadhokta uchida usingadi chinda unopiwa mari nemunhu wako tiende kwadhokta because ndiye anogara nemari chadi mbva ndangoti mari yanga iri mbeyo shoma iyo bva ndamuti ndatitore mari iyo uende unodi unorapwa bva tasvika kwadhokta kwako ndobva atoudzwa kuti zvazvakutoda kunokuwadza makidney ndichichichi ndokubva arapwa ndokubva apora ndobva ndazoendawo kwadhokta kwakwe ndobva ndanorapwa because zvakarambawo ndichirwadziwa bva ndazonorapwa bva ndapora sisimeli madhesi airwara ndopa madhesi aikwanisa kuti tinoenda tese mutauni totengesa todzokera kumba tese kwemukadzi wauya kuti achikuenda kwakusisoendeka ndari kurwara azopora sisimeli chakandirwadza ndechekuti ndakamuti ezvinezvi wakudzoka mumba muno muna 12 nekuti wapora akapa wairwara wanga usingakwanisiwo 5 o'clock wainge wakuti tingatirongedze tidzokere kumba nekuti ezvinezvi wapora saka wakuita zvauri kuita izvozvo sisimeli murume akandipindura mashoko anondirwadza nanhasi nekuti wakambondirapisire chide wakandirega ndakafa wakaita hako wakandirapisa ndakukwanisa kudzokera kuya kwandakawana chirwere sisimeli ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira ndobva ndangoti zvakanaka ndobva ndanhingirikina ndobva ndazotora mari kwakaitika sale mujeti bva ndatora mari bva ndanotengera mwana wangu mukomana bhutsu dzaita 150 ndatenga bhutsu ndobva ndadzoka pamota bhoti ndaitengesera pamota ndasvika pamota ndobva ndawana aripo svikanzi wangu waenda kupi ndikati andikubva kujeti ndanamutengera mwana bhutsu ndakadziona neziro dzakachipa sisimeli akandishaudha pakazara vanhu sisimeli akandituka uri kutambisa mari unganotenge bhutsu hechi ndikati bhutsu dzemari handi 150 here iye uri kutambisa mari pakazara vanhu sisimeli ndakarwadziwa ndozvakandisumudza izvozvo ndakarwadziwa zvokusvika pandakati ichi chimereji chinenge chimereji chenhema ichi ndakapinda hangu ndiri mwana mudiki ndikamuda nemwoyo wese but kwazvakuenda hakusiriko ndobva atonditi panapa panofanirwa kuya kuzotengesa mwana womukadzi iyeye unofanirwa kuzotengesa uchifamba ndikati zvekutengesa ndichifamba handifunga kuti ndichazvigona handizvikwanisi chino kana wada kuenda kumba kwenyu enda chichi akandita harafu murume sisimeli ndakaenda kumba ndangori munhu wekuti ndaigara hangu ndichisungirira mari yangu ndobva ndanatsogara pasi ndikati ndinosvika kupi ndichitambura zvandiri kuita izvongu handina chandinacho ndiri kutambudzika ndiri kuita sei but nhama yacho haimbofa yakapera because icharamba ichingowedzera munhu acharamba achingondibata futi nekuseri kweruoko ndakangonotenga bhegi rangu ndikauya ndikasvikorongedza hembe dzangu ndapedza kurongedza hembe dzangu akasvika ndarongedza hembe ndobva ndamuti ndokumbirawo mari yebhasi ndimboenda kumusha ndobva nditi handina mari yekutambisa ndikati alright pakanaka saka vaenda kunohodha nemukadzi because mukadzi sisimeli
chaindirwadza ndechekuti mukadzi uya akamudzidzisa kudhiraivha mota, tanga tine mota, akamudzidzisa kudhiraivha mota. Kwese kwavainohodha aenda nemukadzi yeye. Ini ndaingoti kunge chikwambo chavo ndaisera ndichivatengesera, kana ndavatengesera voya votora mari vachironga zvavanoita. Saka apa manga matondojiswa zviri formal here kuti vanhu maigura vanhu ndimainini kana kuti aingoita zvinhu zvake zvemusikawa zvaanoda. Hasisimeni pane pokuti unoda kuintroducwa kukozoita zvimwe zvokuti inini nemukadzi uta tisingataudzani. Ndakatosvika takagara naye nedzidzo ndaingomuziya tongoziva kuti kuna mainhingi ava indichingozova kuti kuna ani mainhingi vari kwakaushu. Kana ndiye zvandodawo ndaingosvikawo patebho pavanenge vari ipapo ndongoti kumurume ndipo chakati ndo chandiri kudawo ndopiwa ndopfuurira nerwendo rwangu. Ndandisingataudzani naye, ndandisingadini. Saka takagara sisimeli zvichirwadza kudaro. Murume sisimeli ka mheno ndoti handiziva hangu kuti Mwari vachaita sei naye, but ndona ndakangosiya zvinhu zvese zvandandinazvo zvishoma izvozvo zvai zviri mumba, handina chandakatora kana kuita sei. Ndobva handiti muswa wandazobuda akasiya nditizvo ndoda kwana arongonora mabhiga kwavo akarongedza. Mashoko andakangokwanisa kumupindura ndeyekuti tee tichiona kuti Mwari vanenge vachiti kudii nazvo. Makuseni pavakaenda kunohodha ndobva nditi makuseni unofanirwa kumuka na7 o'clock unofanirwa kunge wapatebho warongedza zvinhu. Simeri ndakatora mari yangu ndikaiverenga ndikaona kuti mari yandinayo 8,000 ndikuda kuenda kumusha. Ega ichandisvitsa kana kuti haindisvitsi ndichazvionera kumberi. Mumwe wakabvoda kuti ndigare, but ndakanatofunga kuti asimbe ndichigara ndichiti ndakagarira ani. Murume wacho akanzi nhasi afa, handina chandosara nacho, basa rake harina penjini harina chii. Uyu waari kufamba naye achimudzidzisa kuti mari inotsvagwa sei, inowanikwa papi. Ari nani, hana mwana naye, vagara naye nezi, hana mwana, hana chii. Koinini ndine vana ndinozotangira pari. Saka ndobva ndangobuda, ndakazongomisira meseji ndikati zvinhu zvako ndasiya. Wotsvaka munhu anoenda kumba kunotora kuti anotengesa. Inini ndabuda. Akatombofunga kuti kuda ndiri kunyepa. Ndobva vamheno kuti pakazodzoka nguva ndikuda ndopakazowana ndo ndakangosiya ndisina kukiya, ndangosiyawo ndarivhara ndobva ndabuda. Ndobva ndaenda ndona akazondifunira ndanda kubhodho ndatomubhazi akati saka iwewe unongobuda mumba wandi kutaura kuti unoda mari. Ndikati handakakuudza kuti ndiri kuda mari, ukati zvoni hauna mari yekutambisa. Saka chakamunetsa ndechekuti ko mari yekuti aende kuZimbabwe aiwanepi. Iye anga asingazivi kuti ndaive nemari yangu yandaichengeta. Dzimwe nguva akakufira mari sisimeli yakufira 20 rand, ukudza kuti ndoya uchaswera uchidya. 20 rand yacho ndoya unogona kungotenga chingwa yatopera, hauchisina chimwe chinhu chekuti ega uri kupisa pamwe uri kuda dringi. It means uchatobika tea kana kuti uchachidya chakadaro chingwa ichocho. Saka ndakatambudzika kusvika pekupedzisira bva ndangobuda bva ndaenda kuZimbabwe. But ndoda hangu kutenda Mwari because pandakabuda ndikaenda pane munhu wandaimbopota ndichiendera kumba kwake ndichinomushandirawo kana musikana wake asiko aindishedza ndichidaro. Ndasvika kumba ndokunatsoona kuti situation yakaoma, vana chii. Ndobva ndangotaurawo naye ndikati mama ndikuda kana mukanzwa kuri kudiwa munhu webasa ndikumbira mugozondiudza ndikuda basa ndiri kuZimbabwe chichichi. Ndobva nditonditi ndikutokuda because musikana wangu akazosiya basa, saka ndikutokuda kuti uyako kuno kundishandire. Ndobva ndatokuti manje ndakana mari yebhasi kuti ndidzoke, but passport yangu iri right, zvinhu zvese zviri right, chandisina mari yebhasi. Sisimeli munhu yakangonditi uri kuda mari kuti uye. Ndobva ndangomuti 1,000 inokwana. Zvikanzi ndotumira sei? Ndobva ndavaudza kuti munotumira so. Haana kupedza 2 days akabva andisira mari yebhasi. Ndikabva ndakwira bhasi ndokubva ndadzoka. Ndona akangonzwawo nevanhu kumusha kuti vanenge vakadzoka ikoko chichichi. Ndokubva atanga kundifonera. Ndokutanga ndasingadairi makosi ake, bva ndazoti munhu uyu anotozondijairira achifungidzira kuti pamwe ndine zvimwe zvinhu zvandoda kwaari. Bva ndazomudza ndikati
kudzoka kuno kundakadzoka bvatanga kuti wakawanepi mari yekuenda kuZimbabwe wakazodzoka nekuno ndikati izvo zvasisine newe because ndakatobuda mukati meupenyu hwako ndikabuda mukati memaoko ako saka zvekuchindibvunza kuti mari wakaiwanepiwo wamheno vanhu vekurenko pamwe ndo vaimuudza kuti akazinga nezvikomba here kana kuti akazinga nechii ndikati chero zvawafunga pamusoro pangu ini chandoziva nechekuti handisisiri mumaoko mako ndakabuda SIS MELLY murume akanditambudza ndakarwadziwa ndaigara muchodziri pamatama ndichichema imagine kuti une vana munhu achengete vana haana basa newe kuti hembe chaidzo kuti utenge hembe unongositorina kana hembe uchingogara nemunhu midziyo yemumba ndikakudza kuti aitingira mukadzi yemafiriji mastovu iwayo kuti utenge stovu mumba ndokunge watonoshanda wotondikudoka stovu kanenge kari nani wotenga nemari yako pamusoro pokunge ndatenga zvinhu nemari yangu vakashandisa zvinhu zvangu SIS MELLY nemukadzi yeye zvinhu zvainaye mukadzi yeye ndakazvishaya because iye anga aine zvake ati firiji yake akazofa ndokutora yangu firiji ndokutanga kushandisa firiji yangu SIS MELLY ndokutora stovu yangu ndokushandisa zvandakashanda nesimba rangu hachave chikwambo murume wako zvokuti nanhasi ndikazvifunga SIS MELLY soka ndinonzwa mwoyo wangu wakatsemuka kuti akomana ka ndakanga ndakamutadzirei kwaakadi kundiudza because ndaigara ndichimuudza kuti unonzwa kuti kana usingandide zvako zvinani kungondiudza kuti handinei newe ndobuda hangu ndodzokera kumba kwedu because zvakangofanana handimaona apa munhu ndopaanenge achitaura kuti ndoda vana ndozoda chi but ipapo ndoda kutenda Mwari kuti ndaidawa dhepo rangu ndisingatombomuudza isi mwana ndomuudza kuti zviri kuramba haisi mhosva yangu zvimwana zvacho zviri kutoramba saka uda kuti ndiite sei because ndainatsoona situation kuti kana ndikazvara vana vacho vakawanda ndinovapani unovaisepi ndinovapani vana vacho amai vangu munhu aikuti anenge ane miri yake yakumurwadza ndovati zvendine vana 10 ndonoisa kwavari papo vana vacho vese vaya vakadaro vanoda kudya vanoda kuenda kuchikoro saka ndaona zvichindiremera plus ndakanatsozoona ndega kuti kumba kwavo kwese hakuna ane mukadzi wokutanga vakadzi vese vokutanga vakaenda vanongoita zvekuti aroora uyasiya aroora uyasiya aroora uyasiya saka ndakasvika pandakazosarenda SIS MELLY asi mukati memwoyo wangu mune ronda risingapori handizoti richapora ndaita sei ronda iroro right unoziva kuti chii wakabva rini kumurume wako muna December gore rapera is too early 7 months back is too early kola pachiri padhuze kuti ungati ungapora iko zvino is too fresh and is too early kupora it's a gradual process hazvifumi zvakapora overnight give yourself time for now toda kuti ushande toda kuti ushande and enjoy your life and enjoy your life kachiti enjoy your life hatisikureva kuti live recklessly kuti murume wese wawawana ngoti ndokuda kutorana naye no enjoy your life zvawaishuvira kutenga une murume ya now you are working for yourself antika zvitenge ukawa kuti nhasi ndikuda kudya chakati usazvilimite nokuti waizvishaya une murume mumba iko zvino you are free ukoshandira vana vako newe chete tenga chaunoda live your life musi wanosangana newe ngaite mutiba handiona ende usadzokere kutsvina yedropping nokuti dzosikidzo dzidzika pamwe inenge ameno nyaya dzemasikidzi pamwe anenge achitori munhu atongogiramba siki ukaramba chikuita masiki inopesera yave aids yave HIV uchingoramba chikuitwa masiki uchiita masiki iye aive nemunhu anoti mugirlfriend wangu panewe saka kanga iwana kupi makaiwana pisiki it means kuti mugirlfriend yanotombopota achiura andiona it means anotombopota achiura ipapo enhayo kuti ndakanga ndaona mamwe mameseji umwe wemukadzi umwe wanga kudanana naye asiri iyoyi wacho saka zvinonetsa SIS MELLY kuti saka kuti pamwe ndiye wakanotora chigwere chichi kuno umwe murume asi wakaita zvakanaka wakabuda hantika wakabva saka zvokuti kupora izvo hatingakumanikidzi kuti chipo regerera zvinoita zvega as the time goes on pane paachazotaura maybe panogona kusangana newe kutaura nyaya dzevana handiona unogona uchangoenda uchipora kona you get over it as the time chinogona kutora kana 5 years kana 3 years kana gore rino uchangoodza kuti munhu andisina basa naye ronda riya rakapora kwaiko zvino live your life tingakumanikidza kuti pora regerera nokuti zvokupora regerera izvo shamwari hazvingoitiki just like that it takes time iwe ramba uchishanda uchita zvanenge uchiita uchita yaunoita nokuti varume ava vanonetsa havana mugoni rega uone nyaya majority vacho yapanapa inyaya idzodzidzi handiona inyaya idzodzi
varume vacho havana mugoni ende pane munhu anyora komende kuti anzi vakadzi tinonyanya kufila pity stereke and feel sorry tiri mudzimba dzei varume they'll be living their best lives kunzoko and it's true makamboona varume kubhawa guys ndoda kukudzai varume venyu indai kumabhawa munoona indai kumabhawa munoona izvozvi vanenge vakatsvukisa tebhuru yakaita girini nemadoro vachikwira musoro matebhuru apa vachienda kugwa kudai vachirarama their best lives iwe uri kumba uchichema kudai uchichema vachinoita mapati vachidya every sunday vanenge vachitenga bhaketi ravo re100 lion kumba anenge asingatomboikana nayo akasvika kumba wabika zvaizvo anongodya kana mushanyiro ototi ndaguta anogona sezara unenge wabika nekabheji yabva kunodla hangiri lion iyoyo shumba ine nzara ndichifungawo kuti ndikudowo chakati kana kuti ndikunzwawo kuda pizza nemambo ndikutengerawo pizza anonokuigira kapizza kadiki kakakero nenzi kekuti ambokanzi kuti kaenda nekupi yevetinezirandi unenge uchinatota munhu anenge achinatokona fanike usingafunge kana kuti achikudza mashoko anorwadza inini like kukudza kuti inini ndikakusiyewo hauna chaunokwanisa kuita chaunongokwanisa kuita pamwe kungopinda mumabhawa uchiura apa unotoimagina kuti unonamira ndikuudze mistake iyoyo shoko ravatorereka varume vane dzimwe pfungwa dzisingafungiso amene akaudza varume kuti vakadzi vanodhipenda navo ndiani ndosaka chigirani chani chikudzai pana paeveryday kuti guys do something with your lives antika be empowered with something do something neupenyu hwako usamirire munhurume pane mumwe murume anotaura nemukadzi wake musiso tichitonga nyaya yavo tichizama kuvayananisa murume akataura mashoko awataurai waya hanzi uyu akabva pandiri smell ushu anogonoita hurere mubhawa ushu hapana chaanogona musa ndakamutarisa kudai soka ndikatarisa munin'ina wokukadzi ndikati menini munoita nezve zvikanzi hapana ndogara kumba ndakabva ndati shit ndikati manini how many times padai chero tingwana chokuita muri kuvamushi ndakamuudza muri mwenye nasumuka aenda kunoweta ndikati muri kwazvitogwa nemuri mwenye apa kuti kwanza pane chamunofamba imi mukatobva parumende apoita urere mubhawa ari kutokona kuti muri useless and ari kutonyatsoona kuti upenyu hwenyu huri revolved around iye ende zvitari kutenzatizati hauna kwaunoinda nokuti hauna chaunogona gaizi kana zvikanyanya kuomesa saka unobuda musebhabhuka ukanotanga life mu1 room kana zvakanyanya kuomera asi une freedom yako uzati ndobva ndogona kubhadhira rumu yangu yandiri ndogona kuchitengera chikafu murumu mangu mandiri anomaona nyaya yekurembedza maoko be independent vanhukadzi taura akokona ipapo handiri zvakafana ipapo unenge uchimuudza kuti kana kuti ndoda ndatengesawo chindipawo ndite stati ndite zvangu anenge achikuudza kuti ndichakupa handimaona ukanoshanda mari yaunenge wanoshanda unenge wakufunga kuti vana handimaona watumira mari but iwowo munin'ina wangu akanyanya kuvatawo iwe wangu akanyanya kuvatawo kola iwe unonotengesa uchitengesa uchiva pamari iwe waidi kutora imwe mari uchipenyera pasi unowaiva pamari pakuti chii iwe zvawatengesa iwe zvinhu zvavanenge vachiti ndezvavo chisimeli iwe uchitoziva kuti pane mukadzi ari kupuhwa mari iyoyo oramba chimupa waimbotora chitofu ndinozvitengera ndoga sitoku yangu kwaihodho wangu asingakuzivereko kwaona hodha ndandisingakudziveka chisimeli handivaenda vari t inde handisingakudzive ndandisingaendwe neni ndaingosara vaingondishandisa kuti sara uchititengeserawo pavanenge vaonoti kana vakaonoti zvinezvi mwana uyu haasi kuenda kuchikoro uyu murume batiwo hapana kwauri kuenda gara pano pamba kumota kuchange kune mwana wanhingi ndianenge achitengesa ikoko hama dzake iwe utobvumawo kunzi kune mwana wanhingi girlfriend asi kula unogwadza iwe utonzi panenge pane mwana wabheti girlfriend woti allright uchiti bheti ndiani marriage mako ndaigozodii naisisimeli munhu achiita zvaanenge achita apa unongochiona kuti kunetsana nemunhu ka unonge wakunatsoona kuti apa ndikada kunetsana nemunhu ka ndezvaizvo kuzoguma munhu akuponda akuuraya saka dzimwe nguva hauna option kana usina mari vanhu vanonge kana usina chauinacho kola mari waitengesa waive nayo chaive nacho waive nayo kola kungoti ako panguva iyo hauna kutiudza chokwadi dei wakataura panguva iyoyo takatokunyengera patime iyo chamwari mari yako kutengesa nhasi une sitoku yemari tora zvinhu rove pasi nemari iyoyo panguva iyoyo kana kuti tora mari uchiviga
ungangoti utotonzikwa ningina sa kumwana wa betapo utoti alright utotengesa yowa pamari waverengera mari kule wewe utukigwa bhutsi dzemwana wako dze 150 rand wewe utukigwa idzodzo iwe uchitogona kushanda iwe uchitogona kunotengesa zvishandirani but inawewe kuti unongochimbondi pamwe munhu achachinja because 2021 ndona ndakapedza ndakanga ndiri kubasa kwandaishanda but nekuda kwestress ndichichi ndakarwara sisimeni zvokurwara zvezvo svika pandakazoenda kumba ndakazonorapishwa hangu kumba nehama dzangu dzimwe vakangobatanidza kuti ndirapwe iye kumuti chindipa mari ndakumba ndiri kurwara chitumira mari yekuti ndikwanise kunorapwa anga asingade kutumira sisimeni ndikakudza kuti uri kuziva unongopuwa mari china seiye beta aripo beta rekachi asingadi kumupa mari unongoda izokupa mari yebeta asingadi nemari pane painga imupa mari beta kuti ipa mukadzi wako guys mirai ndikuudze ichokwadi chatinoda chatisingadi kuudzirana pachena tichida kunyengeredza handika varume havachinji mugare makazviziva whether unoda munhu wako sei kana kuti wadii asi gara uchiziva mumba imo kuti haachinji simple whether ndoda kuti tiwaudzana chokwadi fact cheche pamadzimai varume vedu havachinji ndo fact ukangoziva izvo twa ndichamuchinja he anozochinja anozodi wotongodzisaidha uripo uzive kuti munhu achinji kana watidotongogara wotongogarira mashure iwaiwo kana watidota jiginda gore uripo zvokuti kwachachinja izvo kaita tove dhirama hakuna munhu anochinja period havachinji vanhu ma hakuchinja munhu ndopandakaona kuti munhu achinji because pandakazorwara ipapo ndopandakatozonatoona kuti mangwana pamwe inotozoyaya HIV kana AIDS saka zviri nani kubuda ndiri mupenyu pane kuzobuda ndafa chero amai vangu vakasvika pavakataura vakati mwanangu kana iri nhamu yacho unongodzoka todya musadza redu nembowa ingava nendora wakangokura pane kugara uchingotambura uchidi ingava nune maoko nemakumbo ndowanga uri chirema ndaiti pamwe uri chirema hauna kwekuenda zvino zvaune makumbo nemaoko unongotogozvirku unongotengesawo kana madomasi parodha pamwana wangu ukararama pane kuti mangwana ndizoya ndichichema panapara pandavigirwa raakofi kudzoka uri mupenyu kudai zviri nani pane kudzoka wafa you see right pandakazoona kuti chokwadi amai angu kana vanhu vakuru vataura because taimbonetsana womboenda kumba wokunyengerera wodzoka uchingidzirwa kuti pamwe tonosvikawo zvinhu zvaanani but paunenge uchifungidzirwa kuti unosvika zvinhu zvaanani unosvika uchirohwa neimwe surprise number 2 saka ndakazoona kuona kuti chasara panapa unongozodonha kana kungozongomuka munhu wakafira mumba usina kana anokutarisa because 2021 ndairwara sisimeli zvokuti usiku ndaitadza kufema masikati zvezviri nani but manheru ndambhara mahwindo nemadhoo ndainzwa kunge mweya wangu uri kupera because ndiye ndichida panhu pane mhepo murume wacho ari pahafu kuti ubude panze mungoziva munonguti munotyisa unenge usingakwanisi kuti ubude panze kuti uvhure hwindo unenge uchitya sisimeli ndaita kunge munhu achangowanikwa mumba akafa murume asipo vachifamba nemukadzi vachienda kwavanoda vachinofara vachiita sei ini ndiri mumba ndichiyuwira ndichirwara ukamufonera kudai kuti ndarwara nokudza kuti ndiri kure zvakaoma asi tisapedze dunguva tisavharirewo vamwe vada kufona thank you very much caller asi ndinoda kutenda nebrave decision yawakaita yekubuda andika and move on usadzokere kumasure ramba uchienda mberi iko zvinocheka kutenga kapizza ke39 rand kekuroman pizza kaya this time ukanzwa toda pizza ka pane 199 double creamy decker utenge iroro unyatsokurigarira pasi 190 unyatsoti ndikudla mari yako ukangofunge izvo zvawaitika uchinyigwa unyatsokugara wakavhura makumbo kadai unyatsokunogara kudai woritenga unokutoda double triple decker kana triple decker urouyautsa kati makumbo kudai unyatsoko hauri pedzi worifamba wosiya womboisa wozorifamba futi wapedza kuti zijusi rekona dzisikokura kwauseredzera unyatsokupedza shungu utenge zibhaketi roro rekuhangiri lion rakuvhairirana reroro handika unyatsota usiku usabike kaziza uchidya iri nyama yakadaro kuti urohwe mwoyo nayo uonoza zvishamisiri zvenyama izvi ndokuti udzaire kuti nyama haishamisiri handika ende pizza haishamisiri alright muninina wangu iri bo thanks very much upetipe vamwe mukana ndizvozvo thanks very much munoziva kuti dzimwe nguva vana mozati vakadzi cheucheuka ichokwadi teri sometimes vamwe vakadzi mungangozvisikana kudi but zviriko zvokuti vakadzika anotofunga kuti pizza inoshamisira handiona ototi manje makoso reketimbotakutora uyu kuzimbabwe halo kola aish kwadona sei vatogarira
pizza inoshamisira haizivika kumba musi wanotengerwa murume anotoyana achitaura zvanoda kuti iwe ukasaidla pandira paunofika ndakutengera pizza iwe kunge chinhu chinoshamisira handika saka dzidzai vakadzi kuti pizza inodliwa vanoshanda vavai dzidzai kuti kana maita mari dzenyu go and eat pizza mudibonesi musaenda kuromenzi pizza uko hainaki dibonesi pizza sitati pinda imomo munyatsotenga pizza munyatsogara pasi kudaini vana vako munyatsokurirova kandika kana waona kuti uno hamene kumba kwenyu kuti makajezana chii kana iri iyo hungry lion pinda muhungry lion unyatsogara patebhuru zvitebhuru zva zvehungry lion unyatsoshedzera chinodhura chachona chinenge chine machips nezvibhanzi chiya nezvizvi wodedzera ichocho unyatsokuzvidya kuti muzive kuti hazvishamisiri zvinhu izvi you can buy for yourselves anomaona you can buy for yourselves hachisi chinhu chokuti kwaunofunga kumirira murume kana kuti urigo ugara uchinyengeregwa nebhokisi repizza handi ukangoziva kuti pizza haishamisirika haunyengeregwi everyday nebhokisi repizza ukangoziva kuti nandosi hainingiriri haishamisirika hauyi uchinyengeregwa kune muri maziva kuti mukadzi wangu kumba uku nditoenda madira georgina pandodzoka ndakabata kabhokisi kepizza kaya kuti ndonyengerera mainiya vangoona pizza mungazvitseka pa zvikuitika vangoona pizza kudai so kuti sorry mai mwana sorry kani konzi oraiti amusazvipane akutosekerera akutotora pizza iya akutotora icho zvimasteers bega zvakadai zviya ini dzidzai kuti hazvishamisiri zvinoshandigwa zvino zvashanda eat your money chop your money wo handi muri kunzwa chop your money ndani mufonera ungachifona dyai mari dzenyu musamirire varume ava kuti kwaichichi shandai basa kana mari yoyo haiuyi yakanyorwa kunzi wanga uchicleara toilet yanhingi kana kuti wanga uchishanda pakati halokola Hello, Smelly Magadi. mushe kuri sei Ndine yangu inonakidza sismeli. eyo ngatinzwei chii chiri kuitika Ndakatozoona hangu kuti kudanana neari mujeri atori nani than ari kufambe kunzoko. okay samudana nemunhu wenyu mubhanditi Ndichauya naye munotomuziva mubhanditi wangu ndichazonyatse kundoya zvangu naye. ndomuziva Munotomuziva hasi mubhanditi mirai mubhanditi wenyu wamuri kudanana naye haasi mubhanditi ane mukadzi wake ari pano futi asi mukadzi akazosiya manje apaona aziva nezvenyu imi haana mukadzi hamuna kumani zvegirlfriend aigara naye kujobek haasitori kujobek saka asiri saka asi papeji penyu apa panotiitire panotikomborera murimo murudo aiwa imimi ndichaite kukusenderai maaudio nemameseji mukangohwe voice munobva matomuziva moti naikola aiwa pakanaka saka aufa zviri kufamba sejeri ari kubuda rini ndakanga ndapinde umwe mujolo umwe wakandichemedza umwe mukomana wokwachivi uko wakandidanandira nemukadzi wemunhu zita rake rakadofanana nerenyu unozi Melania wekwamutoko uko kubva ipapo ndopendakati andichada hangu pamunhu unofambe kunzoko wakaita sei wakadiko uyu naMelania akapengesana sisimela akati techindogarisana tichidanana kudaro ini ndaende kubasa ndaigare kubasa ndichiuya after every 2 weeks penonga ndiri kubasa paya unonga achipengesana nemukadzi wemunhu hei mukazozvibata sei kusvika takazondobata ngemameseji andochete foni asina kuziva kuti taakuziye kapini kacho katakazokaona kwakuone mameseji ekuti waiwa sounotsva hei kwakubva mwari atondiyambutsa kwava ndatoite basa rangu kwakutobve mupretoria kwakuye cape town ndiri papeji rasisimeli apo kwobva tasanganiswa namukoma ini zvangu zviri kuendeka sisimeli zviri kufaya muri kuziva kuti atlist hapana cheating vari mujeri ayo andina kana stress sisimeli chero kukunyazwa kuti kuna anhu anohura kubva kumazuva ano kwangu kwakanaka asachabuda zvikole mani manje uri kutobuda ati asisimeli munhu uyu munomuziva mhandi regai kukusenderai maaudio amataura kuti ndamuziva alright saka muruda kuti akabuda odii ouya Cape Town ndakatotaura nemurungu akabuda unofanira kuchitongouya zvake chichizotsvaga hakwe zvekuita zvimweni zvinenge zviri nani wake murungu manje makamudza kuti munabva ujeri izvo hazvizotauriki hazvitauri kuti tinonza ndimuona pano ndondishamisa azi murume rine rudo iroro sisimeli makapinde murudo muri kudlonoriva rinokupedzera unoita so ndakazomuti kongonyora riri bhuku
muchinyaregwa malavington nemalivington nemaswiss nonsense. Aiwa, ini peji renyu rinonditira handishaipipo basi papeji penyu. Saka how far imi mutoita zvepabonde mutoita pafoni? Aiwa, izvatiiti hai zvingazoita ere simeli. Hazvoita pafoni zvoti hamuzvizivi. Zvoita. Aiwa kana. Zvoita. Dzato almost 9 months hatisati tamboita izvozvo. Manje muri kutoregera chikumupa bonde nekuti ari mujeri, mupei bonde ari mujeri pafoni apa. Zviiti. Zvoita ndikukudzai hereni. Zvoita. Shuwa. Muzvizame. Zvoita. Tozokudaidzai kumuchato wedu tisimeli musi dzinouya. Hati munokuita, hati munenge mune foni yane foni moita video calls. Munototaura naye ndisawira wenyu badisi. Ndamuziva atobuda manje ndamuziva. Munoita foni kudai so munoita foni ka muchiita yenyu ya muchimutaridza kudai achiona yachikutaridza yewo muri komuchiita ka. Zvoita. Zvizoiti patandomirira kuuya kwawo. Asi vamambo kugara mamboita zvemambosembula. Panosembulika ere simeri, regai tichitongomirira. Chimirira yasatobuda ndaba asisi kura. Kore rino zvinotoita. Muri kutoziya wani, muri kutaura zvemuri kuziya. Anobuda munoya mutangirapo. Ende hanti ane mari yake akasiyanikirira. Hana mari. Mari iripo saka akauya akanomboya ungokula mbijana kudai so muzoenda kakunotora mari. Iripo here. Mari handioni kuti iripo bakundotaurawo kani kuya mari hapana. Mari iriko. Anayo. Kuti riripo here bhegi. Anayo. Akasiya viga paakainamirira ipapo. Mwamuziya here munhu wacho? Ndamuziya. Indoitaurai kuti unotanga ndiani? Ndingataura steri kuti vanobva vabatanidzana vakanoti. Aiwa, kwete zita zvekundoti unotanga ndi kana kuti ndi T kana ndi A. Munhu wenyu handanga ndi akatobuda kudhara here pakaita complication. Saka makarasikamira. Foni iri yaidzima foni. Ndinotokavayatisa. Kola kwai ndiri murudo. Kwai zvangu zviri kuita. Kwai yandamuziva ini. Haasi shumba. Aripo mudhayarizwe pano vakapega zvotodara arimo mukati. Rimupopoko. Arimo mukati. Ari kuripopoko. Right, ndinofunga network yavayatisa, right. Aiwa ndenge ndamuziva. Petrocious ndamuziva. Right. Okay. Hi babes. Hello. Zviri sei? Mushe. Dave, chiri kudi chichi kurwadza, chichiri kunakidza, chichiri kufara. Sikurwadziwa, ndikutokotaura uya ndakabudawo hakuru kudhara. All right. Chichakaitika. Muchataura kuti varume havachinji haichokwadi. Ini ndati nemurume wangu muZimbabwe nepane kunyika yatakaendawo tikachibva kuZimbabwe takabva tese ndatori nenhumbi ipapo. Tasvika kunyika iya ndatotsvagirana mabasa paya tatobetserana nehama dzangu manje dzimutsvagire basa zvese zvaita. Kutanga kuhura nevaanoshanda navo kubasa manje. Apa ini ndakasvika kura ndiri kumbanda gozive zvingoti tiri pamwe chete. Tachitora mari zvino kana paanenge atambira paenda aitora mari zvino ndoti regai ndinenoita zvekushopa zvezviya zvekuti unotenga chikafu chemwedzi wese ka uchitira kuti shasha ichengete mari yekuroora. Ibhajeti mari yekuroora. Ndaenda ndikunotenga paya ndikati regai ndichifona zvenichibvunza mumwe wangu ndikati pane something chandaona chiri panapa chakachipa ndotenga here zviya zvekuti mune muchidanaka muchikuitirana wana zvekuti haungadecide chinhu wega. Pandiri kufona paya foni iri kukatwa. Ndazofona kechi2
foni yadairwa asi yanga ichifungwa shasha yanga ichifungwa tiri kukata foni izvo foni yatodairwa zvo ndopandiri kunzwa vashasha dziri kukisana matsodi pafoni nekuti vasikana ava vanokisa ikona zvekutamba neshamwari yangu iko imapapa inombotara nemi inenge inotoziva nyaya inonzwa nevoisi kutoziva ndikutara nezvani papa makawa vanhu vachikisana vachitokisana kuti itora neenglish can I kiss you chichiva zviyo zvasingatomboiti shasha dzikutorova zvinhu zvikutofaya muofisi ndabva kuya kwandaenda ndani nechitroli chaachakazara zvinhu paya ndakangosiya chitroli changu ipapo ndamhanya kuinda kubasa kwake manje makasvika here muchiri gona kumanya imawa zvakadaro pandaikura kombi hapana kana mota ndaitoti asi kuti ndichatodziraivha fambisai kombi inyatsokufamba chaizvo kuti inyatsosvikira vanhu vari pasaidi ndasvika papaine mumwe muzimba futi aishanda navo ndiye wandakawana ari pamusiwo mani ndikati ko murume wangu ari kuizva zvikanzi sori zvenyu asi zvavari kuti hazvina mbonaka murume wanga ari makuhwa ndikati zviiko zvikanzi vari muofisi vakutorova zvinhu ndikati ndozvandanzwa pafoni ndozvandatovinga izvo zvikanzi aiwa maiguru musapinde mukati musapinde iye abva akoshwa nevamwe ndofunga pabasa pese vaizviziva abva akoshwa zvikanzi mukadzi ari kunzeu nda kumona akubuda akuzama kuti obata madziro odi haana kana mbi kubata zvikanzi mukadzi wangu kana uchindirespekta ndokumbira odi uinde kumba usataure zvakawanda indapo kumba tigotaura nyaya dziri iniyo sekuti ndichida murume ndikuda murume ndachinda kumba zvasi ndingochema ndasvika azoya kumba kuya kundirondedzera zvinhu zvisinganzwisiki chichi ndobva zvapuro zvakadaro ndikati zvapera zvaramwana ndikati kuti nditore vanhu vemunyika inoyi kuti vachengete mwana wangu azvikurega indore kuzimbabwe musikana wekuzimbabwe wekumusha wandotrasta ndatora musikana uya ndauya naye shasha yachinjwa yakunzi ndo shefu wenight shift achashandi masikati inini ndaenda kuindawo kubasa masikati saka masikati paanodzoka kubasa anenge aine musikana webasa kane mwana mubasa saka pale vanga vakutorova zvinhu futi nemwana ye nemusikana ye vakutoisana futi mwana hanzi mwana aya ndaana kunzwa nemuridzo wemba hanzi mwana aigara pachemba 2 hours izvo vanhu vanenge vachirova zvinhu vari mumba mwana akagadzikwa pachemba panze zvakaoma wadona mota adona nei adona chichaitika fone bhekitinzo nei respect vanhu vese building rese razviona kuti wanga uchikwira munhu lokola ndofuka hameno yatunda yadona nei hameno kuti yanga yadona nei alright shasha dzinogarisira mwana pachemba mwana anotogara 1 hour aripo pachemba vachirova zvinhu sakunyika yatiri kunoku manje kune problem vanekuti kana mwana achinda kubed clinic pandoda munhu anotaura language yemunomu ini mai vangu vanotaura language yemunomu saka ndo vaitora mwana vachinda naye chi murume wacho mbombera yekufona kwai murume wavo naima iko zvino ndiari kufona uyu direct kaitirape 2 minutes vambotaura nababa tikosofona kaiti kutaura kwanza I don't know of one peaceful health relationship dziriko mili dziriko but very few dziriko plus kana uchida kuita peaceful and healthy iyoyo kai normally kazhinji kachona ka normalize kusatsvaga zvinhu nekusaisa zvinhu pamoyo nekungoteverera handika nekuda kugara kwangu uchingogwa zvaunenge wangoona nezvinoda kutongogwa kudai handiona normalize that uchiona kuti haunei zvakawanda but unenge wakuzoti mumba imomo kana matodaroka kana uchida zvemba yako ka wotointrodusa bepa pamberi bepa kufront munhu achida asingadi mapepa kufront period nekuti unokuvadziswa nemunhu katiri kuda vapedza baba vairega tichipona
Hello. Hello. Vanga vafona zvibaba. Vanonetsa angaitofunga kuti ndakutowa kuti sizvare kuti nditoro pamboza. All right. All right. Yeah, ngatitaure ndamudza kuti amire. Saka mai vangu vaitora mwana vachina naye kubaby clinic sekuti vanotaura chitauro chekunoku vasikana ava vekuZimbabwe vagoni kutaura. Saka ivo ndo vaenda navo vaenda nemwana chiri kubaby clinic. Saka zvaitika manje kana mai vatora mwana kubaby clinic mukwasha aibvanzwa kufara kuti vanyatsosara vachinyatsoisana zvakasimba. Apa chisikana ichi chachiri chidiki kache 16 17 years nemazama akamira paiwe angu apa adonha ari kuyamwiwa nemwana. But uchidzoka musikana wayo aikuchita sei? Ini pandaidzoka kumba moza achichaitika ndaiti ndikaona pambedha ndauda kubata pambedha ndaiona zvinhu zvakati raundi indozva kuti aiwa ini kandisara nemurume wangu kana pane chinhu chaita raundi kandobvisa shiti ndoisa rimwe ko irazoita raundi yabvepi normal ika zvino zvinomalaizira muchivatana nevarume venyu kwamunoningirira kwamunovatana ndika kumba kwenyu kumachisenyu kuya mune makaisara chitsei waiti echi handika munopinda munana Mr Price mumashopu anotengesa mana Trueworth kana ana Woolies motenga matawo mahomba aya masewo mahomba aya ndora munowaridza pasiroro kuti ati machisenyu agone kuklasta kana wiki pambedha hanimaona moita pamusoro petauro riya tauro riya noti munobvisa kamuchiwacha everyday muchidika zvina basa iyo zvoichokwadi chamakutaura inyaya yandikutaura iyi mozati mwana wangu first born nyaya yandikutaura ane 11 years inyaya 11 years ago yandikutaura saka zvamutaura izvo zvoichokwadi tiri kuti tokwasanisa matauro chipo kuti akuzvitawo izvozvo mati mazuva iwo taitongovatawo pamusoro peshiti saka ndadzoka ndiona raundi ndoti raundi nderani ndaita confused ndoti this is not my hazvi zvinhu zvangu but ndezvongoti munhu nongosingafungiri because kamwana kadiki ari kamwana kadiki kuzvenyu zvenyu zvakanyogwa here kona kuzoti hazvisi zvinhu zvenyu izvenyu zvine zite momuzi yangu yatora mwana yaenda naye kubaby clinic yaita laki kubaby clinic hakuna line yatosvika ichitoatendwa direct yatonzi imimi number 1 matosvika vachitoatendwa kobva vatodzokera kumba vari kusvika pamba pai vari kuna dhoo rakavhurika asi signing koripo ndeyemota that something is strange vati regai muridzi wemba manje akungotarisa achingonongedzera kuda kupa masaini kuti something chiri kuitika mumba vati kuti ataura achidedzera haasi kukwanisa momuzi yangu gobva yangopinda because dhoo rakasiva rakashama kuti vanhu vasafungira kuti pane zvikuitika momuzi yangu yabva yapinda pashasha dzaa dzakafongoresana hanzi yakazvomorwa nzui ati anga asina kukunikina kupfeka hembe aangodzikisa sketi kudai mukwasha zvino chinhu acharamba kuti chidzika hani charamba chakamirira kudai panambuya saka mbuya vakaonerera mukwasha chasina kuuya hei hanzi akatovata pambedha nemanhende kudai hanzi chakaramba chakati chwi chakamira kudai hanzi nambuya ndikati mwana wangu ndikaona kuti ndikada kumuova munhu anofa ndakagara pasi ndobva ndavatarisa hanzi kobva vatora befu vakati ndopachabva charara manje saka ambuya asamasomai vakoonewo vakapinda vakadorinda mukwasha chakangomira kudai akatovata nevanhende kudai vakatogara pasi vakatochitarisa kudai chikazovata vatowana zviripo ko kubuda pazhe kudzokera shure wobuda pazhe iwo warwadziwa waona mwana wako ari kuitirwa mashuro akadaro apa iwo ndovauya nemusikana wacho webasa ndovamuya naye zvino vakazvitarisana sei zvakainaini zvokuoma vakakumbirana ruregerero vakataurirana ipapo vakazodidi vakaita secret nyaya iyoyo vakaivanza kuivanza kunani kwauri kwandiri manje vakati handichamuudzi rega ndichingokona semwana wangu rega ndichikuregerera zvakaoma vachizobva manje nyaya yapera kudaro saka vakamuregerera mukaramba muchigara nemusikana webasa aiwa musikana webasa akanzi iwe ndakuregerera siwo kana ndikataura nemwana wangu wotosaidzira kuti musikana webasa ngaaende kuzimbabwe ngaatoenda kuzimbabwe chero akati
musikana webasa ari kushanda ari kudii unobva watoti asi kushanda hakuni kubika adii ngaaende kuzimbabwe musikana webasa ndiye anofanira kutoenda kuzimbabwe saka indabva kubasa ndiringonzwa zvinonzi musikana ai ngaaende kuzimbabwe indikati nai mama komunoti musikana ngaaende kuzimbabwe aita sei ari kugona kubata zvimwana zvakanaka ari kushanda zvakanaka mugoti ngaaende tikanzi aiwa ngaatoende ndikati kasipare zvaitika kani havasi kutaura ndobva ndangonzi musikana ngaaende obva vatoenda naye ivo mama ndo vakatotaura vakatomutora vakati chero usina mari yebhasi mutoenda naye vamutora opinda naye indasara nemurume akutanga kutaura zvisirizvo pamusoro kwamai yangu zvikanzi panapa patiri kugara tofanira kutotama chima yako havasi bho indashamisika kuti mai yangu vagotadza kuita bhose hapana nyaya yandiri kunzisa kuti ndeyei ndamirira mama vabva vadzoka ndibva ndachivaudza manje ndobva vakazoputisa zvikanzi ari kunyara nyaya yake yakaita yese yandakaita nekuinda kuzimbabwe kwese inyaya yekuti ndakamuwanikidza achisa musikana webasa kungoti mai vako vakazvibata nokuti kuvona kwavakaita kakwira dei vanga vari mai vasina murume wenhuku chiyakuka vaitopakurigwawo havaipiwa shee yavo mugove wavo chokwadizvi nokuti vakatogara pasi vakatoona mukwasha yakatodaiwo kudai mwana utarisana sei vachitozivana mabhurugu vakatoona zvese izvozvo chero ivo dai kuti kungoti hatinavo handisi pavariko zvino vaitokudzai vaitaura vega nemuromo hei asi vakagona havo vakakuprotecta vakagona vakuprotecta vakati riga nditore mwana wandingonyarara anofane stress iyi ngatichiziya ingatoenda mberi ndazara futi mwana wechituu ndaita imwe nhumbu ndadedza futi musikana muzimba futi ambata futi musikana yeye vese vasikana vandoita vese anga akubata anga iri mhuka chaipo ndakazopedzisira mozati zvimwe zvinoti nikushingirira uri kushingirira sakola mwanga achitaura kuti handi ndakashingirira ndikashingirira pane zvimwe zvaunoona kuti zvimwe uri kushingirira sika everyday unenge uchingowana shock of your life kuti mangwana unonzwa kuti abata ningi mangwana unonzwa abata ningi mangwana saka unosvikepi nazvo izvozvo aiwa letu vakamuprotecta pakuti aigona kudonha nestress akafa vakatogona stress zvavakaita vakazomudza rava rimwe day havana kumudza ipapo paigona kutokuvara munhu saka mai vakatongwara havana kuda kutoti vamudze ipapo same time paigona kukuvara musikana webasa ichokwadi ichocho inyaya dzeupenyu dzibati dzakapfuura hadzo ndative nemumwe wandinaye ari bho zvekuti asi kana akaita iso tichaanoita hadina kana chaanonitaridza ndative ne4 years nayeko zvino handina kuti hani ndinochema kuti ndazochitwa kana ndazodii haiwa ipapa handichema hangu asi dzimwe nguva unogona ngofungira asi hava kutaridzi vanhu vachivawo itori criminal ine yazoziva zvainoita nekusati zvazvibatako zvakufanana nesu unongozvibata asi unongozozviwana wande unongozosenderwa kana meseji kana kuchiya unongozoziva kuti pane zvinoitika unongoimba uchingoziva unongofungirawo hako asi kutaridzwa nekushayirwa respect chii zvimwe hacho hazvisizvo zvatosiyana at least good luck kola garai ipapo ndopenyu ndati good luck ichigara ipapo apa ndo pane wenyu wamakapiwa namwari Hey, all right. But guys, imagine kuti unenge uchisvika kutotsvaga musikana webasa, uchisvika kutotsvaga musikana webasa tindiwana murume wakakawatana nemusikana webasa, kungodai musikana webasa, utovata inenge iri mhuka chaiye yemurume. Inenge isina respective nevasikana webasa, but chero nemiwo vasikana vemabasa. You have to respect ndive nabhosi venyava. Varume imhuka ine vakafanana namukuwa tichaura pano. Anotongoedza. Hazvino kuti pane anenge achitongoedzawo kuti awane kudla kwese. Kuti masikati medhemu asiporo vaiwewe poto handika kana varipo oita zvamedhemu vake hanzi mukuuya kudhari vachindepi havasi kuuya ava mataishe andowana havasi kuuya anomachiona saka respect yawana bhosi venyava munenge muchito hanzi panoda kutohurira izvi vakatowandisa ungavapedza izvozvi tinoziva kwavari vakaonowandisa tingazive kuti vari kutoitei nhasi friday kudai yemonthend hallo dear. Hi dear. Hello. Namba ndakapinda hapo Natasha, namba dziri pinda hapo Natasha Murobedzi. Hello. Kola. Kwaya ndisi mhuka SIS-MELLY. Panashe ungagoti kudiko meseri zvamunenge muchingotaura. Izvo tikabvunza vari meseri pano kuti kumba unochii kwaya zvangu kwangu kuri correct. Zvangu zviri correct. Kwangu kumba bho. Wotoshiya kuti saka ari kuura uchendeera. Alo Kola.
Hello caller. Iko zvino asitenda kumalo zvachiri kumabhawa ali. Vachiri kumabhawa. Hello caller. Nine guys. Hello. Nekola saka mukafonera kuti muzonyarara. Nai mikona saka mafona kuti munyarare. Panai. Fona yake itori very clear yava kutongofona kuti anyarara kuti si. Anoona. Right. Apana mwanda for asina emi guys as the bishop. Rudaro. This number amen. Mera imbovunza guys. Toda mwenza kuti vunza ni panapa. Toda kuvunza inini. Tunoti majority varume antika mudzimba mwandochita. Anditi vachichita zvavanenge vachita kunze uko. Anditi vamwe vanoti ina hangochita ndotosiya. Andi ndizvo. Kune ndoti akangochita akangozvibara chiti ndotosiya. Anditika asi wasiya paya kuti wanoti ini ndinotogara ndoshingira ndiripo. Anti guys musiyano apa uri papi ndoda kuziva uyu yakuti kwa indogara ndiripo zvakaita mai yakuti kwa ndoshingira ukazobuda avo vega neuyu anoti kwanzi inini ndikangozvibara ndosiya asiya oenda kuita futi imwe boyfriend next difference inenge iri papi because ukabuda usikuita celebrate ka uchanotsvaga futi wamwe kunovata nawoko anomaona saka difference inenge iri papa. Me I want to understand. Nanzi bota yetu varume fafone ti vakadzi ndo vari kuura vakadzi vari kuura. Right, anzi ngani kunyorere pazasi number. Let me write for you number Natasha. Pazasi. Idzo number Natasha ndakupa pazasi comment yako ipapa ndakuisira. Dependrewo guys different. Hanzi vanhu vakasiyana SIS MELLY. How? That's what I want to ask. Handiti zvandokubvunza. Handiti kune munhu anoti atisi kutaura nyaya kuti vanhu kana kuti dati pano kuvanhu vatema kune anoti I don't tolerate cheating. Handi wangochitira ka1 ndikutobuda. Ochitigwa utobuda zvishuwantika. Kocha wanoti ndiri kushingirira ndiri pano. Handika achitirwa. Uyabuda uyu achitirwa kabuda. Asakutsvaga futi imwe boyfriend. Anomaona. Arutsvaga futi imwe boyfriend. Okonti yadana nevarume futi. Difference iri papi. Ndinoda kuziva izvi. Cause difference zinobuda unetano. Alright. Naidi waunosangana naye unozoti pakamira sei. Uchadana ausi kunogara utsa celebrate ka. Uchasangana neumwe varume futi kunzoko. Uchisangana neumwe ka. Woitana naye udana naye zvoramba. Wotsvaga futi mumwe. Where is the difference? Kwai difference ipakuti chete hazvo. Pakuti wabuda wakunotanga zvinyowani. Asi zviri zvinyowani izvi pari panyaya yemasikire nezvigwere hazvina kufanana here. Hazvina kufanana here. Nokuti uchibuda uri kunokontinya kunonyengwa nevamwe vanhu uchinodana nevamwe vanhu. Handiona. Wausingazivi futi zvinhu zvakamira sei. Mumba macho kungohura futi nevamwe vanhu ka hauzivi futi zvichafamba sei. Hazvina kufanana here. Ndinoda zvimukanganasenda ipapa. Hanzi yakandihurira ndosiya futi wobuda woenda futi kune mumwe andika saka Alpha Madira. Hello Kola. Sorry to say. Ndani panaje kutaura paenda kumana kutaura zvinhu zvandachida kutaura. Handiti zvamusesa mukutogara izvo zvekuti hanzi wabuda uchitadza kugara mwako handiti. Kwandiri kunoku. Kwandiri kunoku. Boyfriend kunze uko iri fixed. Yekuti murume avangoti aenda kwaenda iye anendawo ikoko vosangana mumba havabudi havabvi pamurume votonzwa ichotete 15 years 10 years vari vese. Murume akangoenda kwaenda kugirlfriend iye ari kuindawo kuboyfriend yake. Havabudi mudzimba dzavo vaneyosangana mumba imomo ende vachidana zvisingamboiti vachidana zvimwe zvekuti mbotoshaya kuti uyu ane boyfriend mukadzi ane murume ane girlfriend yake vane chii vanotogara vakadaro vanotohurirana vari plus I think iko zvino vakadzi vakanda vangwara haangobudi achizoti pane mabenefits anopagara ipapo iwo chingotambura nekuhura muri munotambura mukadzi anga sezvanenge achitoita anenge achitoziva zvanenge achiita panenge pane mabenefits vanenge vachitoziva zvavanenge vachitoita izvo zvino hadaida kungotaurawo
All right, thank you very much, caller. Thank you very much. Get to the moon. Put them phone up. Quite same difference. Exactly, Paida. In dog, because Timunano, Timuti, in dog, and you go to sometimes. Wega, Moyoko, Bakutumakuti, in Panapandaku Buddha. Moyoko wig. Couldn't you to put the Panapatiza? See how we die. Which one you go to the same thing? Hello, dear. Hello, SIS MELLY, Masoyafi. Mushagan. Amusha, and I also clarify Kamukutaure to put une murume nganditaure ndakazvimirira une murume unongochitana naye anenge achiura zviri mumaziso mako achitokuudza kuti iwe wakazvara vana vasikana handitokude achitokuudza rafu achitokushungurudza mba macho saka undongobuda wotonodanana neumwe because there is peace uyo ari kuhura zvisina haasitombokupa kana respect so unogarirei kumunhu wokuti anohura orega kupa respect une vana vasikana ndechida mwana mukomana akangouya amba ndosaka kuti zvara vana vasikana nguva diki unenge usina mufaro mba macho saka SIS MELLY unotokuda kunoita sinamazemwe murume womunhu unotowana peace kumurume womunhu ndowana right chimira ipapo mira ipapo handikwanza ndikutaura mukwanza ndikutaura hanzi ndinobuda ndoenda kunotsvaga murume womunhu handi muri kunzwa same shit pane anyora po danzi ini ndinosiya chiri pane mabenefits. My question is uchibuda pochisiya handi uri kunoita celibate here kana kuti you're still going to meet another man and fall in love with him and sleep with that man uchizama handika zvozoramba kuti wosiya futi wotsvaga mumwe saka where is the difference? The difference is kune peace ndatsvaga mumwe asingandishaude asingandituke asingandishungurudze anondipa peace ndamusira kuti haasi kundipa peace unotofa nedepression uchingoti ndakabatira imba SIS MELLY. Saka murume womunhu kunenge kune peace. Are you sure kuti murume womunhu kune peace? Kunenge kune peace kumwe kune peace kumwe kunenge kusina peace zvodependa. Unogona kuona unenge wabuda SIS MELLY wakuzvi38 wakunota towards 40 unozomuona kuti murume asina munhu otoona vamunhu and the difference is choice. Yes, maybe that will be the only difference that is there. Kuti choice, but otherwise it's the same shit. Because as long as you don't celebrate, ukatiza iri simurume iri ukabuda uchananyengwa nerimwe simurume iri andiona wodana naro kuti rokuheta kuti wosiya womubva futi kune rimwe simurume iri and uchingoenda kana chiri chirwere ndokutouya kwacho. Saka tozama kuda kuonesana hedu panapa because pane mambo kuti pakauya host panapa vanhu vanenge mchitikwanzi mudze isimeni kuti asiye mudze asiye handikwanisi kudza munhu kuti siya that can't do inini handikwanisi kudza munhu siya but zvichakuti iwo kana wagara mushiti yako zvichakudze kuti ndaneta panapa ndikandisiye woenda kokune mumwe murume anokushungurudza SIS MELLY apa asingakuchengeta mari yacho anenge achitodya kumahuri ndone uchoshanda utoprovida everything ushungurudzwa vanhu zotokushanda ndori kunza mari yacho kumba yati akaita ri kuyadya nemahure achitochengeta vanhu vane basa vanozvara vana vakomana so you live. Okay, right. Another opinion. Thank you very much, Grace. Thank you very much. Right. In my opinion, yatanzwa hanzi ndindu jangu ndinotomuva ndichienda kumurume womunhu at least ndikola wa handika vanomuva vakananga kumurume womunhu ndinzwe uyu anga achifona. Hi, dear. Hello, SIS MELLY. Hi, you should say. Mushe. Yeah, I think like you were saying, kuti we agree kuti varume vanotongohura handiti. Right. But pane kumwe kuhura kuri disrespectful. Of course. Like Tamaya vapedza kutaura kuti ukaona munhu anosvika pakuti anohura nemusikana wako webasa. That level of disrespect is too much. Inenge yava betrayal. Saka in as much as we are accepting kuti varume vanohura akahura asi achimeka sure kuti handizvizive achizviita zvakavanda pakadaro ndinogara. Then kana wakuita kuti unohura nemusikana webasa unoda kuenda kumunin'ina wangu unoda kuhura panext door kundiita chiseko chenyika chekuti famba chingonongedzerwa nemunhu wese kuti shame mine here. You see,
So inini I feel kuti in such situations pane pekuti unoona kuti okay, this is too much. Okay. Because Right. Mina ndikubvunze pana, mina ndikubvunze kuti unotoona kuti uyu munhu akudiwe. Right, mina ndikubvunze. Wati kana pachihuriwa asinganditaridzi achindirespecta ndisingazvioni ndinogara handiti ko pachigwera pachigwere hatina kungoonesana because zvinhu zvamune zvinotagwa nemi comment section ndakaona katina ndobva ndazvozvibvunza ndakufunga ndandika ndachibati vanonga ichikwadzi munhu ngagare ko chirwere ko panobuda kacha mumwe wanodane haiti here chigwere ko chigwere katifambei nenyaya pachigwere kana kuri kwokuti ahura ndisingamubati handiti kana ndisina kumubata, that one it becomes very tricky to be honest. Chero kuti ushandise CD racho unori introduce sei wose munhu usina kumubata. Unonga utongoti Mwari ndichengete. Amen. Hapana zvekuzvikuti. Saka tongoti vane varume mubakurarama usina AIDS inyasha ka. Ndizvo ka? Kuti inyasha Mwari angangokunzvengesawo dzinge dzichingoriwo nyasha zvadzo. Ichokwadi. Inini ndakamboita situation yekuti ndakahurirwa nemurume ka. So ndakahurirwa nemurume kusvika paextend yekuti unoti uchinotestiwa unovati dzokorodzai. Kuti mune sure kuti makati negative imi aiwa dzokorodzai. Wotozoona kuti iri kuramba ichitongoti negative kuratidza kuti wakatopunyutswa naMwari. Kana kuti prep every day kugara nemaprep. Watogara nemaprep uchidungira every day. Because kana usina chawabata zveshuwa vanhu vacho imi munovaziva CD havai. Unozongoona kugwara nemwana wokugwara wokushe kuti kundagwara nezvafamba sei ko chichikuitika wakungoperezeka mbiri uchifamba utogwara vanhu utenga kutaura paya kuti tikaenda kuchipatara unzi une chigwere mai mwana iwo waunombobuda atika munhu ndiyakuvigira apa une chawabata une chawaona ichokwadi. Plus Mwari vangokurwira. Thank you very much caller, thank you. Plus Mwari cheshe vangokurwira vega vakazvimirira Mwari. Ngokurwira kudzenge chiko yashatidza ndopatozombona kuti Mwari vanenge vari kushwende Mwari vanotoshanda ine Mwari vanotokuprotecta. Kana uri mwana wavo usina chaunenge uchivaitira ka usina mbusha waitira munhu Mwari anogokunzvengesa. Chokwadi chakanaka. Kola mami chifona ndakufona makudecline. All right. All right. Right. Pane manzwa kana inango tinzwesana ndinjekisana ipa because munoti munhu ngabude siya iwe munhu akasiya chinoita celebrate. Inonogara uvhara makumbo ako uvhara makumbo ona matira chinhu chako ichi. Ona matira ma feelings kuti Mwari dziurayai every feeling mutsinga dzangu dzinomanya ogara usina murume. Nokuti ukabuda uchinoita zvomwe murume handika zvawatiza uchidzwa unopiwa chigwere uchakonochiwana kune umwe. Hanimaona uchakonochiwana kune yeye wawafambira. Handika hanzi musa zvisimbise zvenyu kuura kuura ndochokwadi chaini kuura whether ahura na minister kana kuti ahura nemusikana webasa kana kuti ahura chikuura ndochokwadi chero akahura nehure remustriti chairo chihure hachina kuti chi hanzi kunida prep just to keep it. Of course it's better to protect yourself. It's better because marriage ukabuda marriage but uchokonzanga kuti neumwe boyfriend notokupa handiona zvinoda kuti umwira akuprep ugere pamurume wako uchiziva kuti ndikuchengetedza hangu zveutano hwangu handida kubuda panoti apa ndavata mangwana ndavata waita mwana mutupo wamoyo mangwana waita mwana mutupo wadhume mangwana waita mutupo wechirungu handida hangu zveizvozvo anomaona onoti handida hangu izvozvo zvinoda kuti zvichengetedza neprep dai chiri nani chi guys timbowawo pfungwa dzenyu chiri nani chi kuti umwe akuprep pamurume pane kuti ndobuda ndotsvaka mumwezve wausingazivi unokupa unovata naye aumuzivizve kana maybe unoti munozamazama zvoramba wobuda futi uenda kune mumwezve muchingodaro zviri nani nezvipi petronela chinoita chekuti chero ukaita single zvamuri masingle kudai munongovata nemaboyfriends enyu kunzoko. Where is the difference? Mungazviramba ini mukasika kuti kwanzi vanhu mukuundira prep marriage but imimi masingles achona you are sleeping with your boyfriends and then sometimes autori na boyfriend one une maboyfriends 2 kana 3 ukavatana uyu weekend next weekend kuna ane mari muNigeria next weekend inotevera yo uri kuno kuCameroon saka difference iri papi. Let's be fair. Ngatisvike pakati. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Muri sei?
How are you? Inyaya yamutaura is very complicated. I think zvakuda kuti iwewe munhu uzive kuti unodei nekuti chirwere chaiko chaiko hakuna munhu anochingwarira. Hakuna? And I think I agree with you pemuri kuti kunwa prep kuri nani because unogona kuti uri kuda kubuda mumarriage yacho uchiti ndahurirwa but paunohurirwa kuti uzosvika pakudziwa but waona kuti munhu ari kuhura anogona kunge atouya nechirwere already. And besides paunofunga kuti paunozobata kuti munhu ari kuhura kana kuri kunzi chirwere unogona kunge watova nacho already because unozviona after maybe months or weeks, I don't know. Asi kana chiri chirwere unogona kunge wanacho saka kuponeswa ndiwe naMwari wako kuti unenge wanzvekeswa sei. Saka I think zveprep zvitori nani. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Hands nemumwe kumwa prep zvakafanana nekunwa ma-ARV. Nekuti ARV unenge utorinwa every day. Prep unenge utorinwa every day. Apo munoti kudini napo. Hands prep yafanana ne-ARV because wakutorinwa every day. Hello dear. Wodzirai volume kuti sei? Kuribo ini nangu ndinongotaura nyaya yeprep aina kushata kuti unokwanisa kumwa prep urimo mumarriage but vanhu it depends kuti murume wako anonetsa chipi because vari pamwe varume vanongohura zvavo asi vanenge vane rudo anenge achipa peace of mind kuita mumwe munhu wekutoti anohura but unenge usina kana peace of mind so kana uchishaya peace of mind mumarriage machona buda asi kana uchizoti murume wako anohura asi une peace of mind zvimwe zvinhu munowirirana yes unogona kumwa prep yacho uchidzivirira chirwere asi musagare mamarriage amusina mufaro because vanhu vachafa vari vanhu vadiki nekushaya mufaro. Right. Thank you very much. Hands your happiness count. Petty, I understand zvari kusaura kuti upenyu hwemapirisi wakaoma upenyu hwemapirisi kuti kufunga kuti everyday munhu anenge achimwa mapirisi zvakaoma and but imi ndati masinguzi iwe masinguzi kwete iwewe actually masinguzi ari kunzwa uko masinguzi ari kunzwa uko andika munenge muchingochinja futi maboyfriends achona handiti saka chigwere chikauya huko mwere isemshiti guys chigwere chikabata umwere mapirisi unongomwa zvakufanana guys chitorani kumwako mapirisi achona pane kuti ungousura uchingo handizivi chiri nande chipi guys kumwako mapirisi pane kusura uchingo tendera nenyika uchingochinja varume chinandi nekuti kwese kugemu rachona chingochinja varumeka uchapedzera kungomwa mapirisi iwayo chete uchatongomamwa ndopakupedzera kwegemu. Hi dear. Hello. Mushe kanjani? Mushe kuri sei? Kuri right muri sei? Hello. Ini bo inya. Ari gadi bafana bafana ma radio tu. Aya mukutaura yakanaka zvikuru. Munoziva kuti munhu kuti anenge ane chirwere hapana ndoda kuve nechirwere kana kusava nechirwere unoziziva. Ewa munhu usanoda kugara asina chirwere. Hapana ndoda kuve nechirwere, chirwere chinongouya chero wakazvichengeta sei chirwere chinogona kungouya kwauri. Kazvangu zvinopfuura nemauri zvinongopfuura nekwauri chete. So Lisas. Hello? Taurai tikunzwa. Saka kune vakadzi kune vakadzi vari mudzimba vakatozviona patonichirwere vakatonyanya kupfuura masingu nekuti singu anogona kuzvipoteta kunze akasarara nemurume akabata chirwere. Iwewe mukadzi unenge uri mumba wakaroorwa nemurume haukwanisi kuti nemurume wako ndoda kudzivirira pozi murume wako abva kwandiri nesingu ndikarara naye ndikarara pamwe ndarara naye dhere kana ndarara ndakapfeka hameni ouya kumba kwako hambo akarara newe nepepa kunze kuti anototi gatirare direct. Saka pazvirwere kazvoda nyasha dzaMwari kuti Mwari tichengetedze pachirwere kwete kuti ndakangwara andotiza andoti hakuna munhu akangwanitidza chirwere. Hello? Takateerera. Hakuna munhu anotiza chirwere. Zvakafanira kuti maprep akutaura maprep unogona kumwa prep uchinda kuti ndidzivirire tabata chirwere unogona kuchibata chimwa prep yacho naiyo futi. Saka chakakosha munhu kutozviziva kuti Mwari ndisabate chirwere chiri murume wako akahura kana uchingori mumba. Kazhinji mambotsara nyaya kuti kana munhu achinge zvakasiyana nechii kuti munhu ukabuda mumba murume wako ahura unohura nemwe murume kunze. Zvakasiyana pakuti handiti inini kana ndakaroorwa nemurume wangu wokutanga woumhandara wangu handiti
pamurume womhandara wangu kana murume wangu akandihurira zvinondirwadza kusvika pabhonzo chepo chaipo. Kana ndazobuda mumereji mangu ndakuenda kumereji yechipiri, kunyange dai murume wechipiri akazohura, but peni yakarwadza pakutanga ka haisi peni yandozonzwa futizvi. Zvangofanana nekubva kwabva umhandara unorwadziwa, but paunozoda kuraka ichitiwa umhandara unoratidza kuti unenge watopera. Zvakafanana nekuti kana murume ukangobuda mune mereji yekwekutanga, it's so painful. Zvotora makore kuti zvikwanise kubva mauri, but once wabuda nokutoda nemurume munhu kunze, murume kana akahura hazvichanyanyi kurwadza nekuti wakarodzwa kudhara. Tatere saka ndoza ndikuti saka ndifunga network yavo iri kungodonha minoti vadonha nei futi. Hanzi kupeini yekuhurigwa nemurume wokutanga neyekuzo akakubvisa umhandara neyekuzohurigwa nevamwe kwai peni dzakasiyana. Tadodzidza ura ngazvizivini, anambozvitarisa, anambozviongorora. Okay, matodzidzawo kana peni kwai dzakasiyana. Right. Hello dear. Hello. Hello. Yes, Murise. Dzimai my phone in kumasuro. Dzimai another phone. Muri right SIS MELLY. Mushe kanjani? Mushe muchiri pa live. Tiri pa live. Alright, aenda ndinoda kungokomenda wangu nyaya yekuti vanhu vari kuti kumwa prep ARV zvinhu zvakafanana zvakatosiyana SIS MELLY because prep unomwa prep handiti but unozokwanisa kuriregedza prep zvasiyana ARV ndonase kuti kumwa prep kuri nani uchizvidzivirira iwewe pache zvako zvinhu tu zvakatosiyana. Okay. Hai ndo mafura angu zvangu kuti vanhu ngatimwei prep. Alright. Ukatoona kuti hazvina kumira mushe ngatimwei prep isusu masingle mother isusu tiri nani SIS MELLY because ndikadanana nemunhu ini ndichiziva kuti inini handisi pamushonga ndinokwanisa kudzivirira chero ndikaita maboyfriend too but ndinokwanisa kudzivirira zvakatosiyana nemunhu ari mumarriage handiti saka kana uri mumarriage uchiona kuti hazvina kutomira mushe kumwa prep kuri nani. Ndo mafungiro angu. Thank you very much Kola, thank you. Hanzi nakola prep iri nani pane kumwa mapirizi because kana wafunga kuzosiya prep unongosiya mapirizi unenge utongodunga kwe mapirizi asike agoni kupota uchisiya here uchihomwa uchisiya ngamwe every day. Hello Kola. Hello. Hi dear. Hello. Hello. Hello, Kola. Okay. Hello. Yes, Murise. Right, SIS MELLY. I just want to make a comment about Nye prep. Ndrukona as if people don't have information. Yekuti prep, what is prep? What are the indications of prep? And what are the complications of prep? Prep, my ARVs. Anopiwa munhu in an emergency situation. Kuti asaite sei asabatira utachiwana. Okay. Saka munhu akafunga kuti inini ndaungonwa maprep just because I'm suspecting kuti my husband is cheating. It means kuti munhu uyu ari kuzviisa pama ARVs asina consultation yadoctor. Saka ukazviisa pama ARVs and you are HIV negative, wakuita long term, paunozobatira chirwere cheHIV, it means kuti uchagona kuita macomplications ekuti ma-ARVs iwayo acharegedza kushanda because unenge wabuilda resistance. Saka zvichazonetsa manje wakuenda kunana chiremba wakuiswa pama-ARVs and ma-ARVs are not working. Wakuda kuzoiswa pa-second line treatment, which is treatment iya yekuti ma-ARVs acho anowanikwa but they are in short supply because anoipiwa vanhu vanenge vaita macomplications ekuti havachakwani pa-first line treatment. Saka ndongoti vanhu vazive, it's going to be your choice. If you want to be on PrEP for long term,
usina HIV, but in the long run there are going to be complications. Saka you choose. Saka mimi semunhu wamukoti wambuya wachini wanesi zvinenge zviri best ndezvipi apa? Aiwa, tikuda honest opinion. Tiri vakadzi pana pari kuzama kuonesana. Tikuda honest opinion yenyu. Inini honest opinion yangu ka, inini I would say people shouldn't be on these long they shouldn't be on long-term treatment. Yeah, PrEP is not made for long-term treatment. It's for only emergencies. So that it's going to be your choice. If you choose to do so, you know that you may have complications with the HIV. The long was this one on that. So it was what in this yoga to Monacanaru suspect, I put out worry or another say in Rungo Terror put in this go advices. The Muruto the Muruto the Muruto go advice. Why would you tell that to was saying? Advice is really better, but as for PrEP, quite a long term. Do it for short term, not long term. Pakaipa goreno very very much auraisa vanhu zvokwadi maite henyu knowledge yenyu kwela. Thank you very much guys. Muri kuzvinza zvitogana kwela kwanzi PrEP ARV ndopandirosa nehana kwanzi PrEP ARV asi ARV raungopuwa kuti umwe mbijanana short term wobva wastopa ende ukada kuri take naro pamberi apo kazobatwa HIV harichashandi. Zvinogona kasa kushandira ugozo mwei guys, wodofazve ugozo mwei kana rikasa kushandira guys. Saka poitwa sei hello kola dzimai imwe foni masure mubvise foni pa loudspeaker. Okay, that's yes story 2. Ndoda kupindura sisi vari kuti vanhu vaende paPrEP. Halo. Ataurai. PrEP yakafanana nema-ARVs kana vanhu vangu vasiri kuzviziva. Ndozvarabva kuzora kona. Ende ma-ARVs acho antimozati akasiyana-siyana zvichienderana nesystem yomunhu nemiri wemunhu. Imi munomwapi kona? Imi munomwa anonzi chii? Aiwa ina handiwani but kubasa kwangu ndokuva zvatinoita nezvazvo. Alright, chakakasiyana-siyana nemiri wemunhu. Zvinoenderana nesystem yemunhu kuti masoja ako apapi anosiyana. Saka munhu kana wakuenda asi foni yangu kai indama kwela rungodona kandi chichiri kuitika. What's going on? Thank you Messi 100 stars. Thank you Messi. That's madzimai kuonesana pano. That's madzimai giving each other advices. Muzvimere zvodema iwo. Zvakaomba vedwei. Tukufonera akasvika ifo ndatsikuita. Ndopaona kuti madzimai ari pataiti chokwadi. Ndiani anoti handisi pataiti? Hello kola. Hello, mushe kuti sei? Ndiri bhozva. Ndanda kutaura nyaya yevanhu vari kuti kuhurirwa nembuno zonohurawo nembuno yemunhu. Ndosaka tinzi manje yemukadzi vedu vevasikana. Saka kana iwewe warwadzisa ochiita pisi nokurwadzisa mumwe munhu here, handione zvinhu zvakanaka because iwe unongochiti pauri kuita pisi zvakufanira kuti iwewe murume wacho paiuya atoshusha iwewe kune kwaaitirwa pisi kwaanenge achidiwa achigezeswa achidii. Zvino iwewe kana wakuchiti nokuti iwewe wahurirwa chirega ndinohurawo nembume kongotsvagira ari simu kana akafirwa zvavakazara kudai. Kongotsvagira wako ari simu kana akafirwa zvitori nani. Inini first marriage yangu handizivi hangu kana murume wacho aihura but
aitamba makasi sisimeli zvokuti waipa kutenda angari gambla ya waizongoona kuseni kwasvika bwedzi chiti murume wako akagambula netv nezuro apa ndiwo uri kumukira basa ende mashift angu sometimes aishanda usiku kumuti baba wemwana usiku chiraraiwo nevana airamba ototsvaga munhu anosara nemwana usiku iwo uri kubasa achinogambula makuseni asi aimbowinawo here aimbobatawo aimbobatawo here hauzozvizivi nyange akabata unoionera kupi akaibata anopedza kana svondo reso singazoti munhu ari kupi kana kuti anenge aibata unodya kana kuti ndofunga anenge akumborara mumahotera kana kuti kupi sometimes unozongoona maslip emaloji kuratidza kuti maybe munhu anga abata mari iwo ndonongotishanda unoona makuseni pane vanhu ende vanenge vanhu vemagambling vari dangerous ka vanosvika kuseni voti tikuda radio unoiburitsa iyoyo muridzi ndonyakuitenga unodisconnect takasvikira pakuita kuenda kumapurisa kuita police case angane problem zvisapere mumba angane problem akadyiwa akugembula nezvinhu zviri mumba zvaasina kutenga angane problem saka aihurazve kana ambogwina oita vhiki asipo nenguva indepi obviously ndofunga anenge ati zvevakadzina hauzozviona ka hauzozivi marisiti wayo kumadokirati anenge aine vakadzi vachimbodya mari saka kutaura chokwadi varume fonil asi zvinotongoda kuti iwewe mukadzi ndiwe otoshinga kuto kana watoona kuti hazviite wese uchitozvishandira muno munogona kuita kana kutsvaga mawashen kuwachira vanhu chaiko owana mari kune kana kutengesa maswits chaiko because kutsumudza kunguingwana nezvimbazo everyday kuti kwai wakatamba gambling netv saka tayakotora fridge everyday unoshanda chinhu wani gore rese sisimeli chingoti nokuti zita rokuti marriage munhu akapisa tsvakirai kuno hazvina zvazvinobatsira zviya saka wakazobuda sei wakazobuda sei ndakatanga ndichimboshingirira handinonge kana kuti unenge wakavharwa here aiwa mentality yekuti takakura tichiudzwa kuti imba inoshingirigwa mentality iyoyo ya ndoya iri kunotiuraya ende madzimai akawanda ndo inotiuraya zvisingaiti ende plus kungoti society chati kudini tisisina murume ndo problem zvimwe zvokuti takazviudzwa kuti munhu asina mbume ibhishu ndo dambudziko hombe manje iroro vamwe vanhu havana varume but vanoshandira vanavo ngati maganda ngatishandira vana hana nguva yekuswero kutenderera kutsvaga varume hapana hapo munhu anenge asingadi murume haande zvokunyemba zviya chero rikaita gandanga rikashanda sei rikadi at the end of the day boyfriend anenge achitori nayo inotomulambasta chete ende boyfriend iyoyo manje ndozozikana kuti munhu panenge achiita madzira tsvaga zvanenge achiita kuti iyo inenge ichitei boyfriend ndozvatisingazozivi andiwana asi kune vakadzi vanoshanda magenda kuriya chaiwo asi boyfriend vanadzo ndisanaboda celebrate anoti nandichaiti zvevakomana noti zvevarume noti ndakarambwa ndikatigodzisiwa anotongotsvaka mwarume ndizvozvo ndikutongoti handi tinenge uri marriage unongochiti nokuti ndinotya kuti vanhu vanozonditi ndaaure oti rega ndishingirire uchishingirira pasina uchishandira chinhu one every day gore rinopera usina chawaita uchingotenderera panzvimbo one ndakasvika pakuzonzi nefamily yangu zvikanzikana wakuda zvemurume wako oziva kuti hauna hatisina chokuita newe nyange akakuuraya nyange akakuita sei isusu tageza maoko ndava kuturwa chaiko hausi kunzwa ndopo wakazobuda ndokutoona kuti zvinhu zvitori serious ndikada bheta kusiyana naye akambotanga tafona ndikati bloka akambouya kubasa akati akaba mashitsi manaja wangu akati hakuna zvakabhudava achida kundivharisira makona akamboda kundithreaten akada kuti svika ndatozodinda kumapurisa ndokubuda kwandakaita okay right thank you very much kola petsi ako titinzwe vamwewo tinzwe nyaya vamwe vari kufonawo kuti vari kuti kudii noti nyaya yedu yatochinja focus takati tiri kutaura kuti nyaya yemaprep nenyaya yearv handitika
ari mumba neari sesine chinanga shumba aimisiso mashongoripi ari mumba neari single handiti ndivanapatisha jeki masingula handika nana SIS MELLY varimo mudzimba handiti murume ari kuhura ndiri mumba ari kundihurira handitika there's nothing that you can do sometimes autozvizivi kuti ari kuhura kunze zvotozikamwana vamwe vanhu kunze oningosingazvizivi handiti ndabuda ndouya ndoti vasikana ndahurigwa nemurume budai SIS MELLY budai ndabuda handika ndabuda kana kuti ndoti regai hangu ndigare ndiri pano ndingoshingirira vamwe voenda kuna patisha yo voti iwe patisha patikana patisha kuti ndandingazvigarirezvi I'm moving away handika ndabva hurigwa omove out amove out handika kune umwe murume ndoomove on achanotsvaga boyfriend yachanodanana naye andiona boyfriend yachanorara naye ini ndirimo munomba murume ari kumondihurira ndiri mumba uya abuda mumba make aenda uko anotsvaga futi imwe boyfriend kana zvanoramba futi neuya boyfriend anosiya otsvaga futi imwe saka titaura panyaya kuti right kuri chiri chigwere apa kutouya kwechigwere tese kumunhu wese mumba handika ari panze neari mumba kutouya kwechirwere apa usina kuchiaplya chauya kudaro mumba right nyaya yedu yanga iri pakuti what do you do toita sei do we go for prep kana do we go for enzimachima ARV vanhu vakati prep pakauya nesi pano nesi akati prep haiti nokuti prep is a long term thing is a short term thing unofanira kupiwa prep iri emergency wonzwa ndichirega nokuti ukana zvipa prep chingoma prep usina kupiwa nadokta pamberapo ukazobatwa uchinzi une chirwere prep haichashandi mumuviri mako saka wakutofa saka ndopatazitakira kuti saka vanhu voita sei ndopane nyaya yedu toita sei vanhu voita sei vanhukadzi zvikuru sei nokuti pakaipa akutaura chokwadi SIS MELLY maonero angu ina handiona kunge hazvina option because hapana paungazodzivirira futi uri mumba everyday but I think guys ndokwazvichatoenda truly speaking vanhu vachangopedzisira kudzivirira nemakondomu mumba imomo anti muri kuona nokuti shuwaka utonati kana kwakunzi prep ndeshort term ka vanhu ndokupudza murume shamwari ninhansi kutrasta shamwari kondomu kana usingadirega hako ndo the best because kutaura chokwadi nokugara munhu chotongonotestwa zveprep zveshort term zvinotyisa futi kuti nogona kuzozvikanganisa futi iwe wacho saka utongogara vanhu tichingotestwa kana uchikwanisa kudzivirira wodzivirira. Right. Thank you very much caller. Ngaitimboverenga pani tine interesting comment iri panapa. Hanzi parikunakidza hanzi PrEP is a pre-exposure prophylaxis. Yes, 2 ingredients but protects you from getting the HIV virus completely. PEP. Oh, okay. Kuna PrEP ne PEP store. Okay. PEP is a post-exposure exposure prophylaxis. So it has 3 ingredients drug that you can take for the whole month and to get tested. And in most cases, you won't have the virus. They are all ARVs. They are all ARVs. But the PEP one is 2 ingredients and you can take every day, and it's only 2 ingredients to avoid toxicity. Right. Verengai comment yo guys, muyanza kuisisa paita purepu, paita PEP. Andichika panzi pane guys pano nasitadzidza tarisika tomboziti live chashko. Paita PEP, paita PrEP. Antika imwene 2, kwa ine 2 ingredients, imwene 3 ingredients. Pane imwe kuti you can drink mwedzi wese antika every day. Kwete imwe kuti maybe unongomwawo ameno kona de mama chifona Glam Deco de ukachifona utinyazotidzidzisa nokuti tatore pa confusion apa. Zvawatsanangura tazviwa asi kuti takuda deeper tinyazokuwisisa right. Chikumirira tuzofona rikatimbonza kuna kola hello. Mushe urise. Urikundinzwa? Takunzwa. Right. Ndachida kukorekta munhu ambutaura pekutanga ngachitaunge nesu achitanzi PrEP mad ARV ndononye ari pawan information serious. Chipai chaiyo ini. In a way, yes, but rather than the abbreviation is PrEP, pre-exposure prophylaxis, and which means you haven't been exposed. We are pre. Not to tower even Desmond Tutu Foundation repeat that research. To people even was Canada Munzira, Canada youth and all that. Proven, pre.
hausati waexposed. It's like kuzvidzivirira. You can take for a long time. You just have to be consistent. Then ari kutaura kuti ari kuti unozobata chirwere zvikazodi PEP, that post exposure. Let's say munhu abatwa chibharo, ndo paipa unomhanya kuchipatara within 72 hours. Unotanga kupiwa 2 yekutanga, depending nekuti waenda kupi and all that. Then uzopedzisa course yes and all that. Saka vanhu vari kumixa pakati pePrep nePEP, zvinhu tu zvakasiyana. Asi zvino zvatikora tsara chokwadi ndingadombozi kune PEP yadoiwawo pano. Tasingadombozi ndinokuza PrEP ndatokotaura kuti PrEP zvokuti PEP izvika tadoshamisika ura ndombozi kune PEP iyi. And that person seems to be in the health fraternity, which is quite wrong because and nakuwirirana nepati hanzi unozozvikanganisa and all that. Hapana chinombokanganisa ipapo as long as uri kutora zvawakaudzwa ende kana wafunga kusiya unongosiya, because the whole idea yePrep ndeyekuzvidzivirira. Asi varume vanombotla AIDS here naimi timbobvunza naye vanhurume vanombotlawo zvirwere here kana kuti vanongoti hamene chizvo zvaita, because the more yatiri waridhi vakadzi soka varume I don't think kuti izvo zviraita ndikutakuza ikati tagara pano kubva na7 tambotanga takawanda tiri 9 chakadaro pano handika tana 7 varatanga varume vesira kumabhora asi Friday month end handiti vari pa izvo zvari kudhakwa vari kuridza radio vari kutamba radio vari kusa matebhu vari kufara isi tiri busy waridhi pano kuti nai guys sisakapu zvikadai moti vanombotlewa AIDS. Aiwa isusu tisitotozviitira tunhu twedu kuti tinofa. Hey, mari zvakangosikawo zvingori Patrick. Saka anyway, PrEP and PEP, all right. So okay, kola dona PrEP and PEP, all right. Mira choni asenda kola. You need to more pre-exposure. What? For daily dosing, and you need to take about PrEP for 7 days before you are protected. If you are going to have vaginal, frontal sex or anal, anal sex ndikafunga sex tape swagara ndakaona suruka asana mbona zvakadaro handisati nambona zvakadaro for daily dosing you need to take PrEP for 7 days before you are protected, and for on demanding dose for anal anal sex is you do anal sex. I call one person really wrong. You do anal sex. Right, let me hear from caller. Hello, caller. Hello, caller. Hello. Should he say? As did it right, say. Mushe. Hey, tipa ku ratings. Similarly, inini ndodaungotaurawo on behalf of my offense inyaya yamurikutaurai. Okay. You know, sevakadzi ndichitiwo vakadzi please onaiwo kuti vana venyu ramangwana rinenge rakamira sei in whatever you do, whether unoteka PrEP, whether unozvidzivirira sei, just try as much kuzvidzivirira kuti usawane chirwere. And the two, naingoda ungotiwo kuti vana vanosara vachiita sei kana wazowana chirwere. The best thing inini zvangu, what I would advise women is for them to leave the marriage. Marriage is not everything, you know. And kana zvichikwanisa senge isusu ma-African women kuita kana ma-insurances ekuti unoisa kana $50 per site. Kutoita ma-companies offer that thing, that service. Ikuti kana uisa $50 per month per site, so that vana kana anything if it happens to me kuti ndinowana chirwere kuti ndinotaka kurwara, vana vanosara vari pakanaka, you see. And panyaya iyoyo yekuti vakadzi tinofanira kubuda muma-marriages kana zvisingaiti, because varume vanongobuda. Saka tabuda naikola tonogara tisina here vamwe varume, tonogara tisina vamwe varume. Pabuda ndivana Lilian Rose vanenge vabuda mazera aya mumarriage ane 32 years, anogara here asina murume. Makazvitarisa? Inini ndakazvitarisa Sisi Melly. Vakadzi tinofanira pane varume vachiri vakanaka. Not every man anochita. That's one thing. But chinonetsa vakadzi
tinenge tichitarisa murume maybe ane flambo ane mazimari or something. One thing, especially young women, we need to start nevarume to build wealth from the start, not kuda kuzvitira pamusoro. But even though varume vanongochita zvakadaro, but isusu sevakadzi tinofanira kuona remangwana redu kuti rinenge rakamira sei pavana. You see, because pane vana vakawanda maoffense ari kusiwa ari maoffense vana, and we need to have a buffer kuti kana isusu tazoita zvirwere vana vedu vanosara vari panguva yakaita sei. That's my contribution, because nyaya dzemaoffense dzanyanya. Ende vakadzi kana kutosungwa chibereko munhu ukatoona kuti murume wako akuchiita sunga chibereko, so that you have a 1 or 2 unoziva kuti by the time I'm 30 or by the time I'm 40 vana vanenge vatove managers. You see, so that vana vasazosare vasina pekubata, vasazotekwa advantage nema-relatives vachitorerwa that little bit that you left. All right. Ende chirwere chakaita se-HIV chinoda vanhu vane mari, because chinoda manutrients akawanda. Ende sekuziva kwamunoita nyika yedu, many people vari kutambudzika. Asi apo ndapokana nemi kola, apo ndo pandazopokana nemi kuti chirwere che-HIV chinoda vanhu vane mari. Kuzimbabwe kunja munotoziva kuti kuzimbabwe wani vanhu vanotorarama nechirwere che-HIV vari kungorarama wani. Vamwe vakati zvagwada vari kungorya muriwo kovho, kubva achizvagwa kusvikana nhasi ari kungorya kovho atokura. Ndizvozvo mahealthy foods tinawo but munoziva kana usina mari muhomwe unoshare peace of mind kuti vana vanoda kuenda kuchikoro, vana vanoda kuita ABCD, because apa unenge une mhuri ka zvekuti unokwanisa kupa vana vako chikafu, but pane zvimwewo zvinenge zvichidowo vana, iwe unenge uchidowo kaupenyu kakanaka. You see, zvekuti that lack of peace of mind ndo inoitisa, because chinonyanya kuuraisa vanhu nechirwere inyaya lack of peace of mind. Yekuti 1 unenge uchiziva kuti une chirwere, 2 unenge uchiziva kuti you can't afford to do so many things, and unenge uchingoita up and down kurwara kwako. Nemakiti chinouraya vanhu kola chingatouraya vanhu istress, of which stress iyi chero ukaita kudiaspora iko kana stress ikakubata unongokubata chikuru icho chikafu chivanutrients chamuna chamutaura makasadzana nacho mumba. Kana musina peace of mind munongofa mukasiya mabhanana iwo nemaapple wakati ndandandapo. Then kwete ari kuZimbabwe ari kuzvidzira jogocho rake everyday risina kana mafuta. Kana chitori ne peace of mind yake akatozvudza kuti ndole kanditorarama inditori ne peace of mind ndakana pressure anotorarama kudarika imi mune manutrients enyuwayo. Nokuti musakangana kuti kwamuri tukadzi kuise mateams example kuti sike kunyika kwedu. Kunyika kwedu ndo kunotori manje nema original foods manje. Ndo kune ma natural foods, ma organics, nokuti madora makachipa, matemba very cheap. Muriwo tongorima. Bora munda. Ndo zvodiwa ndo manutrients acho iwa yanodiwa. Zvibanana izvo ungafa ere utorabva banana. Haungambofuna utorabva banana bola. Mayo unongobika woga. Ngavatange vaziya kuti vana vanovaita sei navo kana vazove nezvirwere izvi. Zvitori nani kutotenga zvimatoisi zvezve zvekutamba zvako nazvo uri wega, pane kuswera munhu uchienda unobatana nemunhu ari kukuchita day in and day in. Imi mune chito here koni? Imi mune chito here? Inini ndinotadzire kuita hangu chitoi chinenge chitorotongotamba tese nemurume wangu. Mune toy yamunotamba naye makatenga iyi mune 1? Tine zvakati kuti. Saka mune muri married? Ndiri married. Okay, asi iyo mboli popi akatenga zvekuta chikushandisirai. Mate? Asi akatenga iyo mboli popi kuti anopota chikushandisirai. Tinotongoshandisa tese, anti munenge muchiwirirana yenyu mubedroom menyu. Ndoda kuisa panyaya yematoyi apa kuti pamunoshandisa nematoyi enyu murume yachizoshandisira yematoyi panozouya ari munhu. Mune muchada munhu kuti muda toyi. Pese, tsenge panyaya dzema4plays, netuma-feathers, netuyi, panozongouyawo netuya zvokunyatsa kupinzisa zvakanaka kungo-elevata zvatinenge tichiita.
Okay, pane munhu akambotara point yekuti kwai toy nemukwai ukangoda vatoi hauchadi munhu ndosaka ndida kunyatsowisisa kune munhu atori mazviri kuti imi pamunomboita vatoi panozvaya murume wenyu unofira here kuti murume baba chaiwo zvakafanana because uyu munhu kauyu toi saka munhu anopaudarika toi imunhu wasei ayewa pane vamwe vanhu kavari obsessed kana makamboona 50 shades of grey iyai you know there are some people who are obsessed nezvinhu zvacho izvozvo but kana muchiita henyu playfully kuti munoda experiment always husband and wife zvinomboshata sisi asi kola ibundudzai murume nyano wasei kazi ai ndinambozvizavawo ini murume nyano wasei kola kuti panokwisa ichi cherabha chacho achichitamba kudai imimbe muchitofarira muchitochemerera zvichera chinhu cherabha iye akatarisa anowasei munofana kunyatsa kuexplora each other's bodies kuti zvinyatse kuita zvakanaka ndokuti aramba achikudaka ina hangu ndine murume wangu saka ari open. Okay, I try like kuimagine murume muchivibrate gware chinhu imi muchizvonyongokera chinhu kuti anenge achifila sei handiti chamutengero zvichamutumiro chakakura kudaiachizama zvinosipedzera zvakudhura unenge wakudawo zvimwe chii chinombokwana imwe zvakaoma asi tiri kudzidza yaizika uye bodo tiri kudzidza iwa tichatenga zvitoi zvambotengeswepiko zvinhu zviya ndaindianotengesa imboyamutengese matoi mari guys imboyamute mari mutengese zvinhu zveizvi munoita mari mukatengesa zvinhu yetohodwepiko ndimbozvitengesa ini zvakaoma vedu asi yafunda la yeah, sure, life is too short. Sure, mun experiment uchinda uchiwa kuti zviri kufamba sei. Thank you, Sisi Melly. All right, thank you, my sister. Thank you very much. My offense. That is about Vana first. Indizvozvo. Thank you. Aiwa, thank you very much. Kwai ku UK chiriko chanobva nazvo zvakati ndichanohodha ku-UK zvakati ndoya ndichizvitengesa guys, ndichanozvitenga zvakati zvakachipa ndoya ndozvitenga muno kwaisimesa wana bhizinesi chera usadambondudza tiri kuzvitengesa wana unoita mari panapa wakafuta kutoita mari chaiko panapa because vanhu vakutozvida zvito izvi zvakaoma vedu zvimwe zvinhu ka vari kungosara itai muchiexplora zviri kuita vamwe vedu mudzidzire nokubonawo zvizhinji itai muchiexplora. Hello Kola, welcome back. Hello, Sis Melly. Yes. Yes, I don't mean to come on your page to argue or anything, but I'm the first thing at PrEP and I was explaining about PrEP. But I was following in your comments and I saw people saying what. I just want to ask people to go and Google because I was talking about PrEP. And it's got possible side effects if you use it long term. Just Google for your own information. Thank you. All right. Thanks very much, Kola. Right, hanzi ndakola ndandichiti munogoogla muone kuti zvinozokupa ma-side effects pamberi. Anomaona ndaseka ini guys. Ndanyanya kunakirwa ndakuseka pano. Right guys, it has been nice being here. Aiwa tambotandara nditi tatandataseka asatina kupedza. Andika tichakondinya mberi netopic iyi nandika ndoda kunyatsonzwisisa zvisere tichakondinya mberi netopic iyi kana mangwana chaichai tichatsonzwisisa zvisere anditi move neusiku hwakanaka guys marabo kune vasati vatenga matickets the likes of Milly and etc. Please go and purchase your ticket. Batai maitawa kana andiselina mutenge matickets enyu anditika have a blessed night. We'll talk again tomorrow. Bless you.